Nyasha Violet Zinyama, indeed. You are the first to comment. How are you, Nyasha? How are you, Nyasha? Nyasha, say, really say. Masquera say, guys. Masquera say. What am I trying to do here? Okay, let's see. Masquera say, Abigail Machacha, how are you? Masquera say, Nasi Thursday, yeah, Thursday. Thursday is not my busy day. Monday, Tuesday, and Wednesdays, who yo? Yeah. Zvakangoma zvinhu zvacho. Zvakangoma. Peace, Mona Lisa Tapiwa Taylor, how are you? Mona Lisa Ngoshi Nzembe, how are you? Peace, how are you? Decent Moyo, speaker up. Oh, speaker up. Okay, decent. Thank you. It's up. Can you hear me, guys? And speak up na decent. Nyasha Violet ndeipi, Brenda ndeipi, Molini Nyamangodo ndeipi, Rafi Mwaruta ndeipi, Anzina Rafi Murisei tete, ndiri bobo Murisei on a Thursday evening. Yoko Zimbabwe, how are you, my Yoko, my personal person? How are you? Let me just try and put the number that we are going to use to phone in. It's 330801. Okay, let me see if I can pick up the number from here. Let me see if I can pick up the number from here. Fabi David, my personal person. How are you? Okay, I've seen it. Pin the number. Okay. Brenda Kadere ndeipi Bim Gwagwa. How are you? Masquera say, guys. Ndineka nyaya ndakaigirwawo namai vechikuru variko kumushawo. Vari kuchema nekudemba saka ndati mama avaone havo live dzacho. Asi vaingoda kutaura. Vaida kutaura nini. Ndikati haiwa ndichanopira kuvamwe madiaries. Kuti tivabvunze tionesane. Kuti chii chiri kumboitika uye zviri kufamba sei. Masquera sei kumativi mana ose enyika. Masquera sei. Hi, I'm not going to hold you anymore. It's my resolution in 2022 kuti even if we are two, we are going to make a discussion and not look at numbers. Although the importance of numbers is kuti tinzwe takawanda ma contribution evamwe. Okay. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Zita rangu ndinoitwa Auntie Selina. Today is Thursday the 13th of January in the year 2022. We are already 13 days into January. Have you made a difference in your life in these 13 days? Or we are still stuck in December 2021? Nema ways ako awaita muna 2021. Okay. Nasi ndine nyaya mbiri dzatichataura nezvadzo. Imwe yacho idiki zvayo, it's just someone akandinyorera anoremekedzwa. Kana tichiti tine vakuru vanoremekedzwa apa. Tine vakuru vanoremekedzwa. Vakuru vanoremekedzwa vakandikumbirawo kuti Auntie Selina vakanyora ndoda kuverenga. Saka topic dzatoda kubata nhasi imbiri. Toda kubata ema rounds uye tobata 500 per munhu. You can benefit at this. What is that? Oh, someone akutaura zvemaround. Okay, I hadn't seen. Okay, kana uine contribution yauda kuita, the number is pinned below.
vanoremekedzwa vakandinyorera hatitaure nezita vakandinyorera kuti and I am reading. Auntie Selina, please bring topic yema rounds mukando for discussion this year. Tidzidzeo, successes, failures, warnings, and achievements of my rounds. Ndatenda. Ndozva vakakumbira. Andi tida kudzidzawo ninyaya yemaraundi anoitwa. Tida kudzidzawo ma-successes acho, ma-failures, ma-warnings amungape kuruzhinji rweZimbabwe, uye ma-achievements amakaita neraundi. Saka you can pick and choose what you want to discuss about. You can pick and choose what you want to discuss about. And the second thing that we are going to talk about is, ndina mai vechikuru vakauya kwandiri kuseruku. Vakati mwanangu, ndati undinzwirewo nyaya iri pano. Mwana wakanga wakaroorwa zvakanaka, asi wakashaikirwa nemurume. Zvinhu zvaoma kuno sezvamunoziva kuti kumusha kwaoma. Akandisiyira vana vaviri kuti ndichengete. Akandisiyira vana vaviri kuti ndichengete. Ndokuyenda Joni. Ava nemakore ariko, asina kudzoka kumusha. Mari unongotumira here and there yekuti ndichengete vana. Asi here is my problem. Wakadzoka kumusha kuChristmas. Asi wakadzoka zvene vamwe vaviri vana vekundisiyira inini kuti ndichengete, to make it 4. Hanzi mwana wakanga wakaroorwa, ukaita murume wake, murume ukashaya, ukaenda Joni, ukanogara ikoko, wadzoka muna December umu, ari kundiigira vamwe vana vaviri vekuda kuzondisiyira inini kuti ndichengete. Andiserina ndiudzeiwo pakadaro ndodii. Saka ndati ndichaikanda kune madiaries, tinzwe kuti vanoti chiinazvo. Chida munhu wacho atorimo imo mucomment section. Akavasiyira vamwe 2 achienda Joni. Muna December akadzoka nevamwe 2. Kuti zviri kundikurira kuti basa. Nevana 2. Asi remember, 2 vakasiya tsarukano yokuchengeta chaiyo mai nevana. Hapana. Vakabvuma, vanogodi. Mai vanogodi. Vodi. Kana vaigirwa vazukuru. Okay, the numbers are pinned below. If you want to call in and contribute to either one or both of the topics, tionesane tichifambirana nenyaya, uye tibatsirane, uye mukuonesana, especially nyaya yevana iyi. Mubvunzo wawe kuti, ukangopinda is it safe to say relationship equals child? Vamwe vari kuti kusila ukama, kana wadanana nemunhu unosila ukama nekumuitira mwana, ndizvo here? Ndifunga pana rundifonera normal call. Please note that it's a WhatsApp number unless you are in the United Kingdom. But if you are in the United Kingdom, if you phone normal call and I miss your call, I won't be able to call you back. So you are safe using WhatsApp. Ndo yandinokwanisa kudzosera.
Edith kwaina Edith ngavarambe. Voramba vachiti chi Edith fona kautaure. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries makadini zvenyu. Tiripo muri vaipere. Aiwa tiri nani ameno kwamuri ikweyo nechandocho. Aiwa kutonhora. Ende kuri kutonhora and it's so miserable. Manzwa kamatopic atinawo nhasa. Ya manditange nevana. Amai ava vanofanira kutoita serious search yekuti muzotidzokera nevana vako kwauri kubva, because the more yavacharamba vachitora vana ava, the more she's going to keep on coming back nevamwe, because anenge achiziva kuti my mom would look after those children. Ngavamuzotidzokera nevana vako kuti kana tomba vese vari 4 kuti handiti ukuramba uchita vana ka, it means you can look after them. Kwete kuti unoramba uchinditira vana kuti ndivachengete inini. Ngadzokere nevana vake, she should learn how to look after her children. Kwete kuti anoti akaitiswa vana kwaende koko, then she brings them back kuna mai and asitobobatsira kuchengeta vana vachona mai vake. Saka it's not even fair kuna mai vake. Ngadzokere nevana vake. Ngavarambe kutoramba chakutozoti mwanangu unozotishika, as much as I love you, but dzokera nevana vako. Because the 2 hours, you're not even helping me to look after them. So, and the kwanisa kuchengeta vese vari 4 kupa amai mutoro. She should be looking after her mom. Kwete kuvapa mutoro kuti vana vese anenge achichengetesa. And then iye unoacta kunge musikana adzokera kuJoni. And then what? Wow. Saka ngavarambe, even vese vari 4 ngavati ngatora vana vako. Ngatovadzosera vese vari 4. Kutoti ndakurwara ndakura. I looked after you. And it's your turn to look after me. But then ukuramba uchinipa mutoro wekuchengeta vana vako every time. Saka vese vari 4 chimboenda nawo umbonochengeta, umboona how it feels to be a mother. Okay. I hear what you are saying. I hear you. Tine vana tese unotonzwira vabereki vako tsitsi, like kana tichitoenda kumashiftsika unenge uchinatsofunga kuti hey, saka mama vakauya vakatora vana vakaendesa kuchikoro makuseni. Hii nechando chiriko ichi. Hey, unotoswera the whole day uchingosenda mamessage ekuti thanks mom. Thanks for, picking up my kids. Thanks. Andomona because unenge uchinzwira munhu tsitsi. But okay. Unoona munhu anenge achitoti kwandaenda shondo noti vana ndodzoka ndokusirai. Ndaenda uko ndodzoka ndokusirai. I know it doesn't make sense. Let me just clarify this. Vana 2 vekutanga akanga akarorwa. I didn't say that part. Akanga akarorwa. Saka vana 2 ava vana baba 1. And then 2 vauyiwa nawo muna December. Vana uyu wake ndigo kuchengera chingoto. Uyu wake ndigo kutengera chingoto. Ayo, but still andite kutanga ava akakarorwa ka. So adi kungotanga achengeta vana vachona 2 ameka sure kuti ndikugara life yekuti I can be able to look after vana vangu 2 ava. So that kana azonza itiswa vamwe vana 2 ava anovachengeta ega. Why kutosvika pakuzita wechi 4 uyu uchiziva kuti vamwe 3 vari mashura wakani look after them. That's a point. Yeah. Ndosaka chati tionesane. Nekuti kune vakawanda vakatonditarisa izvozvi. Vari masituation iwayo yekuti pamwe akasiya mwana 1 uko. Ane mumwe uko waari kushaya kuti otodii naye. Hayi warujerera mai vake. Mai vake vari too soft. Ini ndinotovapfekedza ndikatopfeka mabhegi musaonengo ende musaonengo uchitobva ndotomeka sure kuti handirare ndotodanaka kusungirira ruoko rwako nerwangu kuti usatize. Kola. Ndinokuperekedza kumabhazi ndinokusiya nevana vako mubhazi enda nawo. Kola. Paunonofila kutadza kuvachengeta vana wahwitswe futi mumwe. Kola. Kana anoti zviri kunetsa kana achiona kuti birth control iri kuramba ngaanobviswa chibereko kuti asaita vamwe vana, because handizvo zvachasiya amuna china chabvuma ka achasiya va4. Ndikukuudzai kuti ari kunodzoka nevamwe 2. Achita danga rese achingodzoka chidzoka. Kola, ndinoda kumbokuisai musituation. Let's say muri mukoma wemunhu watiri kutaura. Mai ndimai munoziva kuti mai zvinovaremera nekuvanetsa. Sorry. Kuti vachidzokera nevana vako. Mai ndimai
manzwa kuti mai vaigirwa vamwe vana 2. Let's say muri muHarare imomo makaroorwa kumba kwenyu kwamuri, monzwa kunzi mai vaigirwa vamwe vana 2 vekunzi vachengete. Imimi semukoma munoita sei? Ndinotoenda kunotomudza kuti vana vako enda navo izvozvi, because kana achitotadza kutochengeta vamwe vana 2 avachiti apo neapo ka, it means kuti inini ndini ndikutofila ka pese paari kutadza. It means mama vanenge vachiya kwandiri ka kuti nhasi handina shuga mwanangu, ende nenyaya yekuti ndimai vangu ka ndopedza ndakutengera nevamwe vana vese varipo. Saka kana vazenge va4 apa pamwe ndini ndikuchengeta 2 ava ndichita mauniform ndichita zvese, ko kana vazo4 indine life yangu kai. Ini ndondomudza, ini nditonaye munin'ina ndinotoudza kuti atone 23 asi ndinomuudza ndinokurova. Ndinotogara ndomudza ndinokurova ndokandokuita ukaita mafanizi neni. Because kudherera mai vake ndokwaari kuita. Amai vake gavatisa makumbo pasi kutoti mwanangu unondiona ndafa ukandisira vana vako vese vari 4. Takura vana vako enda navo. Nangu akavavenga mai vake, it's okay. Wow. Ndiri kuteerera. Zvandichaita ndichasendera kumwana wavo program iyoyo kuti vazonorakidzwa kuti ndo madiscussions achaita iwayo. Haiwa, zviri hapana kuti hanzi kubasa. Munomboziva kuti zvoni isusu vamwe nevana kunoku munoziva kunetsa kwakunoita kuti ubhadhare vanhu vanokuchengetera vana. Vanenge vada kuenda kuchikoro kunotanga na 8:45. Apa iwo basa unenge ufanira kutanga na 7 makuseni. Wotita kutokumbira kubasa kuti you know what, ndikukumbira kuti ndikwanise kuendesa vana kuchikoro, then ndo extenda time yangu yekupedza basa kuti ndikave ma-hours angu. Unotosvika pakuzonoshanda nedhera usina kushanda kuti ukave ma-hours ako akwane. Nekuti kuchengete vana vako zvinonetsa. Wozoona mumwe munhu anokwanisa kungoramba chingozvara kunosiyira amai vako. Look after your own children. Nzowaremerwe nenyangadza isamwe tinochengeta tega, unenge uchimhanya left right center kuda kumeka shoti. Saka ineziwo right shift ndotora ko vana ndoita sei, ndofanisa sei, sister yangu nhasi haisi kushanda, okay chaona ka 2 hours chete chimbosarawo nevana vangu, handisi kukwanisa hawo right tiribo, otogara pamba because vana ndevangu. Handingatsamwire mumwe munhu kakuti ati handikwanise, ndevangu vana ndochengeta. Mama vakati you know what, weekend ndinoindiri off chimbondiwa zukuru vangu, unotopfuga moti maita basa Mwari because atomashifts avakutopika because vana havapo. Handiti maona, you work around your children, not kuti unoenda unoitiswa vana and then woziva kuti amai vangu variko ngendinovasira and you are not even looking after those children. Uda kuita sei? Anojairira. Kutojairira ndokwaanoita, andotomborohwa mbama chaiyo akapusa. Wow, thank you so much for your contribution. It seems vanhu vari mucomment section vari kubvumirana nezvese zvamataura. Iri bo. Take care ka. Alright, bye. Alright, bye, good evening. Wow, muri kuzvinzwa kahanzi akajaira. Mai ngavatomupa vese vari 4 adzokere navo. Vese vari 4 hanzi ngavamupe. Let me check. Ndinokuchingamidzai pachirongwa anti makadini. Anti Selina maswera sei? Taswera totobvunza imi anti Dani muri sei? Aiwa, tiri kudaro mbichana tanguneta naiwo makima ya patitiri right. Aiwa, tinozvikudza, tinotenda Mwari zvinoita chete. Muri kuchinzwa chirongwa ichi, muri kuzvionawo sei apa? Aita chake Anti Selina ndihomba rume. Okay. Kana iwo wabata shawabata uchiti unogona. Ukakwanisa kunge, sorry, I'm going to use this strong language but I have to say it as it is. Okay. Kana uri mukadzi uchikwanisa kuvhura makumbo ako zvinoreva kuti unokwanisa kuchengeta vana vachauya. Kana usingakwanisi kuchengeta vana vachauya, haufe wakazvara. Nekuti haukwanisi. Amai vakatibereka vakatichengeta, vakatopedza rwavo. True.
mukupanzwa vakatopedza rwavo. Isusu tapo kutovarerawo vatomwana amai zvokwadi havasi musikano webasa. Tikangoziva chete kuti anamai vedu havasi vasikano vebasa tinobatsirikana. Anamai vedu vatoo vana vedu nokuti ivo vakatopedza pavo. Saka ivo zvavakapedza pavo tapo pakuvatingamidza nekuvachengetawo nekuvarapisa nekudii. Zvino kana ndiri mwana musikana ndotadza kuchengeta amai ndovaigira futi mutoro unenge uchiti zvinoita sei. Mubvunzo wakanaka iwoyo. Zvokusagona kuchengeta vana mai. Zvokusagona kuchengeta ana mai zvinoitwa nevana vakomana kwete nemwana musikana. Okay. Iwewe mwana musikana waita zvako waenda kuSouth Africa wauya kuUK wauya kupi uri kuziva iwewe kuti haukwanise chiregera kakuita zvokudaro zvemujoro unenge wakuzviitirei. Dai akaona haiti tomboti vana vekutanga murume akashaya 9 zvinoitika unfortunately muupenyu zvinoitika. Wechitatu uyu mwana wechitatu toti mistake but mistake chidzidza kapa mistake yako. Dzidza mistake yako, kana ukadzidza mistake yako haupamhidzezve kutounza wechipo. Pamwe anenge ainyengerwa anti. Aiwa ndiserenaita hwake ndiwomba rume wotosunga dzisimbe. Inini kuno kutinosenza kuno munozviziva kuno tinosenza usiku nesikati. Kana uchiziva kuti hauna child care hauzvariba. True. Ukazvara mwana wako wakutoziva kuti wakufanira kuchengeta mwana wako. Child care comes first, shift later. Ndizvozvo. Saka is the same as well. Kana munhu ati ari kuda kuazvara vanhu vake haungape amai mutora. Asi kana anamai vedu vakumakore manganiko isu tomboti pamwe amai ake izvozvi pamwe vari kuma60 years wakunoipa musenzeketo wokuchengetera mwana wako vana 4 ivo vakachengeta pamwe vavo 12. Ana medu vakazvara vamwe vakazvara vana 5 vamwe vakazvara vana 6 vamwe vakazvara vana 8 wako wapamwe musenzeketo wokuchengeta vamwe 4. Aiwa sikana aiwa. Ende ngati remembei kuti pamwe havazirivo vazukuru vavo vega. Kana vaine vana 6 or 7 which means kune vamwe vazukuru vevamwe vana kabanga vanotounzwa kwavari. Especially kana vanhu vachienda kunze kwenyika tinosiya vana nana amai. Mumwe aendawo kunze kwenyika asiya vana naamai. Zvinozwisisika nekuti ndiri kuenda kwandisiri kunzwisisa handiti. Ndiri kuenda kwandisingazivi. Ndinobvumidzwa kumbosiya vana. Asi ndasvika kuiko kunyika kwatisingazive uko chishingirirewo kusenza uchiziva kuti ndine vana. Zvokwadi. True. Unosenza uchiziva kuti ndine vana ndakasiya amai ndakasiya nevana vangu. Unenge uri mukadzi womudziya asinganzwe mbereko yake kuvhunduka kuti ndakasiya vana. Wow. Ndinoziva mumwe mukadzi aitadza kana kudya ice cream kana kupinda muMcDonald's kunotenga chikafu nekuti aiti iye asikana inini zvandiri kudya McDonald's kudai vana vangu aitadza kutenga McDonald's inoita £2.50. Saka iye ndadzidze kuti kana uri mukadzi akangwara usati waita zvaunoita tanga wabvisa mari yevana vako ukabvisa mari yako yerent ukabvisa woisa mari yevana vako pasaiti. Amai vangadeva kuti anondisira hake vana asi anotumidzirawo chikafu asi vana vake ari kuchengeta. Aiwaka toti aiwa shingirirai zvenyu mai kana vana ari kuchengeta imimi muri kuchengetwa zvino apa haachengeta amai haachengete vana vake. Nonsense. Pane anyora ndadzokera satarwa nakona wekutanga uye kuti ndavanodzosera inini ndinovadzosera. Hanzvadzi yangu akambenge achidaro sisi Selina andiselina akati kumitisa tikarorera tikachatisa tikachengeta vana akatanga kuhura. Paakatanga kuhura ndakati zvakwana. Ndikati kubvira nhasi hauna sendi rangu raunodya. Ndopaakatanga kukura ipapo. Ndikakudza now he's so responsible. Ane business in South Africa. He's doing so well. Because the minute when I say enough is enough, that's when he realized that, kune upenyu kunzoku. You put him in his right place. Hold on, auntie. Pana anyora mu comment section. Asi ndiwe.
Pana nyura mcomment section maionawo here yekuti asi iwo mama havana kucomplaina one. Hazvina basa kuti mama vangakomplaine zvavo nekuti vari kumbereko yavo yekuzvara ndoikutaura ndoyatiri kutaura kuti iwe mukadzi inzwa mbereko yako kuvhunduka. Amai vari kunzwa mbereko yavo yekuzvara iye mwanasikana uyo asingafungoi. Iwe Puna ndiwe ranzo. Okay, we will start sending food stuff, guys. Ndasende kana arimo mucomment section ndasende food stuff, ndasende mushonga wamai wemapiritsi nemaparacetamol, ndatumidzire achengete amai vake, achengete vana vake. Fair and fine, but kana usingatoendesa izvozvo, those simple things, chikafu nemushonga yevana nechi, then you are useless. Why are you in South Africa or why are you abroad? What are you doing? True. True. Nonsense vanhu vasingafunge, mukadzi ndaafunge, munofunga, senza nemaoko ako, usasenze nemakumbo. Nezuro takanyadziswa pasession yanezuro iye, vakadzi vakati takarepwa, takazodii, takati chiuya haina victim taure, hapana anoyataura. Senza munhu mukadzi, senza. Mapenga auntie, I can hear it in your voice. Mapenga, thank you so much for your contribution. Vabereki, they did their part. KuZimbabwe nguva yatakakura yakanga yakaoma. Vabereki vaisuffer for us. Why not us suffering for them? I would die for my mom. Hanzi nemumwe tora vana vako uchengete haikona kuti chikafu. Wow. Thank you so much, auntie, for your contribution. Okay, take care. Bye. Ndinokuchingamidza ipa chirongwa SIS MELLY's Diaries. Relationship equals child. Uye mukando maraundi muri papi? Ameno, totobvunza kaimi vanhu kuti mai voita seiya. Vopika jeri kangani wedu jeri rechikurubi kangani. Wow. Saka muri kuti vari mujeri here kana vachichengeta vazukuru? Aiwa, iri ndo jeri rechikurubi. Shuwa oti kuchengeterwa vana apa utumire kana dhi zvako. Saka ita basa rako rekuvhura makumbo gere nyenye 108 kuJoburg shuwa. Saka voita sei amai? Aiwa gogo vaka. Ndavadzorere munhu kuti vakanodzorera vana kune munhu kuna sisara vanokura vanoita mashuwa. Okay. Kuti vazive kuti aiwa vakanogara nevana vavo muJoburg vanoita mashuwa vanenge vakuziva kuti right panapa ndine vana. Whether I like it or not, ndinofanira kuprovide vana ivavo, ndinofanira kumita maneeds evana ivavo. Iwe Puna, uri kuti amana economy ndichaita sezvamataura. Kana uriwo uri kurehwa kafona pa utiudze kuti why are you doing it? Ndiwe here. Aiwa koma Puna muzadaro so ndozvimwe zvichauraya ana mai vedu takavarairwa shuwa. Akufane BP chaiyo. BP neshuga kakutoti because ukaona kuti uri munhu wemukadzi uchivhura zvako gumbo 108 kuriti genyengeni uchiita vana kutemba unenge uchimbotembei paunenge uchiita vana hobho kudaro unenge uchimbotembei. Wow, that's a good question kuti unenge uchitembei. Aiwa unenge uchimbotembei kana watofunga zvekuita vanaka ochiziva kuti waamachuwa ochiziva kuti uchaprovide vana ivavo. Wow. Naamai vauri kusiyira vana. Wow, ndodavira kuti iye Puna ari kuzvinzwa kana ari iye ari kukomenta sendiye. Ndodavira kuti ari kuzvinzwa. Yeah, true, sure, and aiwa ndachinje maitiro swa munhu ndaasafe nevana vake. Kana wada zvokuchengetesa mai kumusha vanaka, make sure kuti uchaprovide namai. Uchaona kuti mai wavaendesawo kuchipatara, wavatumirawo chikafu nevana varipo hembe wavapa.
honai vakada kumusekerera akakumusiya akadaro handi ndotaipi yekuti kana handi mati pana baba vekutanga varipo vane vana vavo ndotaipi dziye dzinozoenda kunana baby dad vachivaisa presha yekuti aiwa itondipa mari yakawanda nekuti anenge akuda kukazva vapi vamwe tiwo ava futi. Okay. ndotaipi dzacho izodzidzi ende ndotaipi dzekuti zvoni kana ari mudhobhekika achapedzisira vakamusekerera vakamusiya akadaroka achapedzisira asisabatike mudhobheki imomo. Wow. asisatogoe kuti vana vari pachitongoita zvekuhwanda nevakomana vake kana nevarume vaanenge ainawo ochikohwanda nokuti kokumushawo kune vana kavanenge vakutotambura kuti zvino manje munhu uyo haachabatika vana vake tinavo kuchikora havachaenda tochidi apa munhu pamwe anenge atorimo mudhobheki asisabatike. Zvakangooma. Okay. Thank you so much for the contribution. Certainly gogo vachapika nyaya iyi. Vanorakidzwa nemunhu ane YouTube. Thank you. Wow. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makadini? Ndinofara Auntie Selina makadii. Aiwa tiripo hedu. Nyaya iri mudariro tine nyaya mbirizve dzemaraundi. Aiwa yemaraundi kwete. Ini ndoda hangu pane amai ava kuramba vachizvara vachinopa gogo vana kumusha. Aiwa. Kuzara vana vakawanda ndo production yacho iri naye Auntie Selina. Tichiona mazvariro ari kuita tototi ndiyo production yacho ndodavira. Production yekushandisa chibereko. Hakuna zvakadaro andi. Munhu anotojairira. Munhu anotodheerera. Ende ari kunazotora mai vake because pamwe ivo vari soft plus nanyaya yana mai yekuti mwoyo wekubereka. Vonzwirwa vana vavo kuti tongoti achindipa hako ndichengete vazukuru but auntie that's not it. Saka momuti chii munhu uyu? Aiwa tete munhu ngaapiwe vana first caller ataura first wekutangisisa ataura nyaya yekuti munhu ngaapiwe vana vake vese vari 4. I support that point. You support it? Tese tine vanhu variko kuZimbabwe. Tese. Asi tinotomeka sure kuti amai especially amai hatidi kunzwa vachicomplaina kuti wazondiregerera kuno vana vako zvakati vana school fees vana hembe vana chikafu. Notomeka sure kuti tatoita our best kwete kutraya kutoita our best because vana vacho ndevedu. Ndosaka tiri kuno kusango tichishandira vana ivavo. Saka kana munhu akuti achengeta amai vake nevana vake pamusoro pezvo ovaendesera futi imwe trailer. That doesn't make sense, auntie. True. As we make sense. Saka wopiwa vana vake here kana muri kuti ngaape gemu rake rechikafu? Vese vana vake vari 4 ngaapiwe munhu vana vake kana aramba ngavandi haye inini ndonomutakurira vana vake ndoyandomusiyira. Iwe Puna, ndati kana uriwe can you call me? Hanzi aiwa kola ndichiri young hakuzi kujairira shuwa. Young yokusoro uchivhura chibereko. Ngaakwane Puno. Ngaakwane. Vamwe vari kuita madevelopments kumusha kuvaka kuita sei. Iyarita development yekuendesa vana. Aiwa tete this is too much. Saka muri kusapota kuti vana ngavadzorerwe. Vese vari 4. This time ngaapiwe vese vari 4. Okay. Kwete 2. Vese vari 4. Yes. Yes, auntie ndapedza because ngatopesera ndarowa Puna pafoni. Thank you so much Kola. Gogo vachange vachinonzwa program yedu yataita. Alright auntie. Ndatenda. Scholastic Moyo. Auntie Selina is doing good. Thank you. Compliments of the new season to you. I am good. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Hold on Kola, hold on. Let me say this as we go on. Tati trukutaura relationship equals child. For those that are just joining in,
I brought in a story yakauya nagogo kuti ndine mwanasikana wangu akanga akaroorwa akazofirwa nemurume akandisiya aine vana 2 akaenda kuSouth Africa kunoshanda sekushanda kuri kungoitawo vamwe. Aenda kuSouth Africa kuya akagara kuzvenguva ariko, asi kuuye kwerubatsiro kwaingoitawo here and there. And then come December time, she comes back with 2 more children. Saka 2 vana 1 father, then another father, another father. Kuzondisira vana kuti vaite 4. Ndiyo discussion yedu yatiri kuita. We have also got another topic. Those that are calling, I'll try and call you back after our current caller is done. Tine imwe topic yemaround. Pane vada kuziva ruzivo rwokuti maround anobatsirei maachievements zvinetswa zvii ndo zvatinazvo. But also what I wanted to say before the caller comes on is, this is a question that was brought by Gogo. But I'm also talking to you who is watching me at this particular moment. Utorine situation yekuti kabanga wakasiya mwana 1 kumba. Une mumwe ariko pamwe wauri kutoplana kunosiya Gogo. You should also hear this and learn from it. My difficulties azvinazvo uye kuita kunge kujairira pamusoro pezvatiri kutaura izvi. Caller, sorry about that. You can go on, the floor is all yours. Ndiri nani? Compliments of the new season makadini. Aiwa, same to you, same to you. Hey, muri kuiona sei? Ndikuda kutanga pamaround. Okay. Inini pandakauya kuSouth Africa, ndakatanga ndawana basa. Unoziva unenge une that thing yekuti kuSouth Africa unenge une energy, ndoda kuachieve this, ndoda kuachieve that. Of which basa raunozowana nezvauda kuita. Mari dzachona zvanga zvisingaite sei, zvanga zvisiri kubatana. Ndopandakadecide kutamba round. Ndajoina kubasa kwandaishanda. Kubasa kwandaishanda ndanga ndichiri munyowani ende ndiri muZimbabwe ndega. Ndakatamba nemaXhosa. Chishuwiro changu ndaida kuvakira mai vangu imba. Kumusha ndikati ndinoivaka chete. As long as ndakuSouth Africa ndichionawo zvinoitwa nevamwe vari kupi? Vari kuSouth Africa. Ndatamba round ndobva ndati ndoda kupedzeserwa. Sezvamunoziva vanhu vanoti ukapedzeserwa ndiwo unotanga. Mwedzi wokupedzesera ndakafonera mama wangu ndikati endai kunani kune mabuilder ayaya mupiwe vechi vakunyorerei plani nezvinodiwa zvese. Ndakuziva kuti aiwa next week ndiri kuwana chi round ne-excitement. Mama wangu futi havana kumbozvibhiliva, vakangoendawo bva vangoti rega ndingotumira. Hande iya time yekupiwa mari. Vakuita naye musikana aifana kundipa mari uyo. Mumwe anga achingoti ndakapa Tembi, mumwe akati ndakapa Tembi, mari yeseri kuna Tembi. Kunodai Tembi zvikanzi Tembi aenda kumaXhoseni. Nemari yeround? Mari aina. Nemari yeround. Pabasa ipapo musikana uya atiza zvinhu zvakandirwadza because that time mari yandaisarwa nayo ndatamba round, it was 2016, ndaitambira 2000. Mari yandaisarwa nayo ndeyekungobhadhara transport yemanheru nekutenga chikafu nekubhadhara rent. Ende ndaitosheya ndobva ndavharwa mari ye, but handina kugive up. What I learned from that situation is tamba nevanhu vaunotrasta, vaunoziva. Okay. Ndakangopora 2 months, ndakangohila 2 months ndobva ndajoina futi imwe group revasikana vandaigara navo. Ndikati aiwa ava vana kwavanoenda sei kwavanoenda. Plus ivo futi vakabva vatoti zvawaita izvi tatozvifarira, tatovawo motivated, ngatitsvagei vamwe tironge zvedu tega. Ndobva ndada futi kuya pekupedzesera yangu yekuda kupedzeserwa nekutangwa iyi futi ndapedzeserwa. Mari ndobva yauya ndikanotenga zvidhina pekutanga nemadhoor frame.
mama wangu vakafara vakandisira mumwe munamato wekuti ize inini misodzi yangu yakabuda vakati ndandisingazvifungire mwana wangu. At the same time ndanga ndavasiyira mwana kumusha, ndandamitiswa ndikakumbira regerero kuvabereki vakanditambira vakatora mwana. Okay. Kuti ndikavakumbira ndikati aiwa inini zvokuti ndichidzokera kuchikoro handichasei nesituation ndinotoziva kuti pamba pachona mari hapana, so regai ndichinoita sei kuti muchichengeta inini nemwana wangu azviite, regai ndinotsvaga basa. Ndakatotanga ndichishanda muHarare ndiri house girl. Bva ndashanda kudaro ndaona kuti aiwa mwana wangu asisina need yemukaka, regai ndichienda kure. Pandakauya kuno ndo pandakatanga kutamba raundi ndichitumira mwana ndichisevha mari yekuvaka. Ndopandatumira mari yekutanga raundi inenge yakasvika iri $300. Okay. Ndobva watenga zvidhina, ndobva watenga madoor frame avo, ndobva watenga mawindow frame. Ndagara mwedzi uchipera ndichikandirwa ndichitenga masimendi nehafu down yemabhirita vachitanga. Ndobva zvamboti mbombombo kako ndeye raundi kanda kumbodzosera vamwe mari dzavo idzi dzandakamboshandisa. Zvombomira. Apo uku kumba amai vangu vari kufara zvisingaite. Ii mwanangu wandisumudza munhamo chichi, imba yatanga ichigara yanga ichidonha mvura, Mwari akuwedzere. Sezvineiwo ndakabva ndaitwa trainee manager. Okay. Ndobva kamusalari kawedzera. Ndakuti ndichitamba raundi ndichisaroone kamwe muakaunti vakamboti pari kudiwa masimende because kwakunaya. Ndombotumira mari yemasimende kana 5 mabhiridha ouya oita zvaari kuita kusvika ndapedza kusvika kurufini. Ende chimwe ipapo ndozvara ndakadzidza paraundi. Okay. Ndozouya panyaya yemwana. Inini ndaitozviziva kuti ndiri munhu wenyama. It's obvious ndichada kuva nerelationship. Okay. Ndinenge ndakarwadziswa ndine heart break, but ndichahila, ndichamove on, ndichada someone paside ndisati ndasumuka kuZimbabwe. Ndo pakanga paitanga kuintroducwa majadheo ema5 years. Ndakatora $20 ndikaenda kupopulation center ndikaneswa implant re5 years. Okay. So ndobva ndaudzwa maadvantage eimplant. Of which handina kuti pandaiswa implant iri ndichange ndichangoti pano neapo pano neapo. Ndaiavoida mistake ishi. Because week randakati ndiri kusumuka Friday ndakaenda kumusha kunooneka baba namai. Vese vakagara neni pasi vakati mwanangu, mistake only happens once. Watodzidza wakutoziva kuti ndikadai ndinodai. Saka I don't expect same mistake futi youya. Yanga itori warning. This was a warning. Ende zvikaitika futi vanhu vemuraini vachati ndozvavaida vakakurumidza kuti abvise mwana pamukaka ne6 months vachida kuti vaiwane kuzotumirwa kudya shuga yechichi. Munongozivawo zvinhu kuti vanhu vanotaura. Sorry, hold on, caller. Michelle Chindoko, please desist bringing my attachments and my links to this platform, please. Please don't write in the comment section my links. Ekuti vamwe vanhu vazopresa. We don't encourage that. Thank you. You can go on. Ndobva ndasimuka ndobva ndauya. But zvinhu zvaindirwadza toti uchionawo vamwe vane vana vavo unenge uchitorwadziwa. Ndakatombopinda mune imwe relationship ndawana munhu wekuti pose padiki diki ndanobviswa jadheo achiti anoda kuitirwa mwana, anondiroora. Ndakutotaura namai vake kuZimbabwe vakutobvunza muroora unouya rini, ndiwe wega muroora wandatoziva. Ndopandakagara ndikati no,
ndikagara naye pasi ndikati aiwa iwewo kana uchida kundiroora uchida mwana handisi kuramba hande unoita sei hande unoroora ende ndine mwana wangu. Mama danana nguva yakadii paanga akutoti ari kuda mwana? 4 months anga kutondipa pressure, ndakutotauriswa nehanzvadzi dzake, ndakutotaura nani kuflat kwaigara ndanda kutozikanwa. Mama danana 4 months akutoda mwana ende makutotauriswa. And thank you so much for sharing what you are sharing. This is what is happening to so many women. Vari kupedzisira vaita mwana apa. Vanodanana nemunhu okuzivisai even vanatete vepasi pemuti, wotanga kutaura navo, wakutonzi ndiitire mwana, iwe nekufunga kuti ndakarakidzwa naatete, you fall into it, wakutoti neita nhumbu. Kora ari kuti akapotsa abvisa jadhelo after 4 months. Antiselina zvekuti even ukamuka na 5 good morning message inenge yakatokumirira. Wow. Ndakazozvifunga zvindikati nai Mwari ko anga ari kupiko naimi ndichimboitiswa zvese zvandakaitiswa zvokupiwa nhumbu munhu ozokuramba gare ozodzoka ozoti mwana ndewangu ndaitya ndanga ndanzi kune vanhu vane rudo kudai. Ndopandakazongoti no, this is too much. Chienda unoroora ari kuti ndinokuda nemoyo wese but ndonoroora December. Apa ari kundudza zvokunoroora December tiri muna May. Wow. Ndopandangoita ndasiyana nazvo ndikamuti aiwa ini ndiri kuzama but zviri kuita sei zviri kuramba. Because hapana achioneke chinhu chechewo pasaudza munhu. Saka naikola for sake yekungobvunza. Apa pamakadanana 4 months makutosangana, manga matoziva kuti mese makachena here? Akatoenda kuclicks akanouya netuma uyu twake. Inini ndisiri kutozviziva, ndakaona munhu akandimirira kumba ndichibva kubasa. Ndikanzikana uchifunga kuti inini ndine zvandiri kuhaidha. Ngatitora neiro. Okay. Ndakaiwa inini handina zvandiri kuita sei zvandiri kuhaidha. Because akatanga kunditi manje, ndaioffer manje, ndaisaoffer maweekends. Hande tinotorwa ropa. Ndikati aiwa inini izvozvo zvangu handisi kuita sei handina chaini. Zvikanzi alright, ini handinoziva kuti munhu anotoriwo neagenda yake yekuda kutotesta kuti anozvara here kana kuti haazvari. Because previous relationship yake akagara negirlfriend 2 years hapana kubuda mwana. Okay. Saka yange yango pressure. Ndopandakasvika ane matest akamatenga 200 rands 200 kuclicks uku. Ndobva titatestana. Aiwa vaona zvese zvakaita sei, ndikati aiwa ndiri kutoita sei, ndiri kuzama. Saka iwewe ndiwanga revision ground yekuti aone kuti anoita mwana here. Ndiwanga revision ground. Experiment kundiona celeb inini. Kusvika pakundiendesa kuna vamwe madzibaba venguo tsvuku vakandidira mukaka vakandiita sei madzibaba evo kana kutomboona kuti munhu ari pafamily planning. Wow. Zvikanzi tinoshandirwa. So makore ari kufamba inini mwana wangu ndikuita sei ndatombokumbira vabereki kuti andokumbirawo mwana uye kuholiday 1 month ndichida kumboona kuti will I cope nemwana ndichienda kubasa. Mwana ndandamusuwa. Ndoka ndatora mwana anga grade R ipapo. Ndambogara naye. Anga ambochemera kunenge kwakunakidza kakuna mama unongochispoiliwa uchiita sei. Ndikatogara naye almost 6 months. Okay. But zvanga zvakaoma. But mwana wangu the thing yekuti ndabonda naye ndajaira kuti pandinobvawo kubasa ndinoenda kabata something chinomutora kucrash. But ndakaona zvakandiomera because kubasa ndandakupedza na7 kucrash vaivhara na5. Wow. Ndikamuti aiwa it's fine ngaende. Ngaende ake kufa. And mama wangu havana kumbobvira vaita issue. Even pandakatotora mwana vakarwadziwa.
but the fact yekuti vakatichengeta haisi duty ravo. It's not a must, she's just helping. Ndizvozvo. She is just helping. No matter hapana munhu anombovenga mwana wako kunze kwaamai. Zviri kungo zvakangoitwa nauyu akasiya vana uyu. Anamai vedu vane mwoyo wekubereka, and we end up taking advantage yeizvozvo. Yeah, true. Very true. Saka okay. Grade 1, grade 2. Ndopandakaudza mama wangu ndikati ndinokumbirawo kuti munotsvagira mwana nzvimbo kuboarding. Okay. Vakati mwana achiri mudiki, ndikati anojaira, endai kuboarding munonzwa. Ipapo anga ari grade 1, munotsvaga inotora nesari. Zvikanzi alright. Vanga vanika kubatikana ngekuti muzukuru, mwana wangu ndiye muzukuru ega. Alright. And ndine mwana musikana ndiye. Okay. Ndobva vaenda. Of which all the more yaunogara muSouth Africa uno-experience, unenge wane ma-experience ebasa. Ndanda kutochinjawo mabasa, ndotopa mabasa okuona kuti aiwa ndokwanisa kuzvichengeta ndichiita sei ndichisevha mari yeboarding school. Alright. Ndobva nzvimbo vaiwana vapiwa list chichi. Mwanangu unozvikwanisa here? Ndikati aiwa ndinozama. Pandinge ndaomerwa ndokuudza kuti aiwa ezvino ndaita sei? Ndaomerwa. Ndopa mwana wangu achi grade 2 ari kuboarding. Akupinda grade 3 ndobva ndazosanganawo nemunhu wandakadanana naye. Ndobva tawirirana. Ndikamuti ndine mwana wangu yakati ane mwana wake. Okay. Ndikati inini hangu ndo zvinhu zvandagara ndichida zvokuti ndidanane nemunhu ane mwana wake. Okay. Ndobva anditi alright, pandichaenda ndichanosvika kupi kumusha. Joshua akatumirawo something. Akadeedzera mari yake, akakumbira list, akazoenda, akasvika. And akatotanga kuita relationship nemwana wangu over the phone. Kuchikoro ndiyanga akutofona achiita sababa and sort all those things. Well done to him. Mwana wake achinotora mwana wake kuna baby mama. Ouyawo kuma weekends. Ndinongomubatawo semwana wangu. Well done to you. December ndinokwanisa kuvhara. Akaenda kumusha akanotora hama dzake vakasvika kumba kwedu vakaona vabereki. Anga akaita promise kuti paunovhara ndinouya kuchikoro. Vakaenda kuchikoro kwemwana akanotora transfer akasaina sababa. Akadzoka nemwana kuSouth Africa. Wow. Ndakafara. Wow. So during all this time mwana wangu ane 9 years. Vanhu vaunosangana navo vanenge vachida kuzvarirwa vana vanouya vachikudza kuti neanenge atori nemukadzi wake nemwana anenge achikudza kuti ndiri kutsvaga musikana kuita kunge iwo ndounogadzira gender. So masisters vedu vabereki, it's not a must kuchengeta vana vedu. Pazvinenge zvakakuome, I know masituations anosiyana. But kunge uchitumira doesn't mean kuti uri kuita zvese. Okay. Inini ndakasiyira mai vangu mwana wangu ane 6 months. Ndichienda kunoita house girl kuHarare. Can you imagine kusara kumuchinja nepi? Ende kumusha mapamba anga itori luxury. Mapamba ndaiti ndikatumira mapamba ndeyekupfeka achienda kusikero. Vachifamba. Nepi vaiwacha. So ndaingove iri shure yangu kuti ndinoda kusunungura mai vangu. Zvakandipa even kumboendesawo mwana kuboarding kuti aiwa vanofana kumbovawo free. Zviri nani vaenda visit vachimuona paholiday vachitomadana nemuzukuru wavo but ndivarerutsire. Saka makazotora mwana wenyu? Ndakatora mwana izvinezvi ndakugara naye. Well done to you. And titenderewo baba mudiki. Ndakaita settle down. Ndakaona kuti ndiri munhu anoda relationship. Same time ndinenge ndichigara nemwana. Ndizvozvo. Ndikada kutarisa kuti alright vanhu vangani vandakadanana navo in the meantime, in the long run.
mwana wangu ndaisada kuti aningirike awitnesse zvinhu zvese izvozvo munongozivo as a single mother not easy. True. Well, ndakazororwa ndopandakati aiwa ndakuda uchigara nemwana. Well, and patime mwana aigara kuna mai vangu inini ndaitumira. I was make sure kuti mwana ane chese, although haukwanisi kuzotumira hako every time, but ndaizama nepandinogona napo. Okay. Andakumbobvira ndakanganwa mwana, and handinambobvira futi ndada kuita mumwe munhu. Ndakati kana handisi kuzoita apa, ndanga ndatopotsa ameno kuti chikakwa handitombozivi. Wow, well done to you, and well done to murume akakuwana. I think this takes me back to panime program and ndetaurira musikana achiti handidi kuzoti murume aite close. Ndikati it's not about close kuti murume aite close kuvana vako. It's about initially taking responsibility yekukushowa kuti iwewe ari kukuda nevana vako, kuti kana kukubvunzawo kuti wana wakatengerei totumireiwo kumusha zvichidaro ndokuteka responsibility. Takatanga kudanana naye ndiye akatanga kuteka responsibility yemwana. Wow. Zvekutoti sometimes ndaitozonzwa mama vako kunditenda maita basa asikana mari yapindi. Ndoti mari ipi? Zonzi mukwashaisa chi? Mari ati ndiye mwana yekuvisit. Ndotozoti ndasvika kumba ndakubva kubasa wazoisira mama mazvonzi ndaisa mari yemwana. And mwana wangu inini haana kumbobvira awana father love. Saka zvinhu zvinomufadza zvokuti even vakaenda kubasa nokuvhunza kuti mama didi vari kudzoka nguvai. Aiwa, wakakomborerwa, wakawanirwa nyasha iwe. Tinongotenda iye murume akakuwana kuti akatokurakidza maflags ekuti anoda iwewe nemwana wako. And from the way you are talking, I'm guessing unoita the same kumwana wake iye. Ndinongoita the same. Mai vemwana wake baby mama vanouya vachisiya mwana, tinosangana kugedhi wondisira mwana for the weekend. Mwana anenge atori kunoko, handina kana ndinotongomuona semwana wangu. Handina reason yekubata mwana uyu rafu because mwana wangu ari muno mumba ari kuchengetwa. That's good. Well done to you, Kola, and thank you so much for sharing both your stories, your experiences around, and also in yatiri kutaura. All the best in your marriage. Thank you. Thank you. Ngati I think around ngati set aside. Ndaona kuti kuzvibalance saka kuno confuse and kuno ti throw out. Saka let's just concentrate on uya nevana now. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. Makadini Auntie Selina. Tiripo makadiwo. Ndida kucontribute pa Hold on. The lady in red vakamira pamotikari. I'll call you back. Manzwa nekufona. You can go on, Kola. Panya uya akasiya vana kuna mai. Mai vanogona kunge vasingacomplaini, ana mai kazhinji havacomplaini, but at the same time zvimwe zvinogona kunge zvichivaremerawo. But another thing chaari kuita, ari kuremedza vana vake. She's an absent parent, absent mother. Imagine kuti mwana haatombozivi zvekutaura kuchikoro nezvamai vake, vana havasi kuwana love yamai. Zvinongonakidzawo uchingohagwa namai vako uchinzi I love you, wakachena, ninga akugona kudai, wakugona kunyora, agona kudai kuchikoro nhasi mai havapo. Of course yes, masituations anosiyana, but munhu ngaatry kuve nevana vake, asadeprive vana. Unoziva kuti there are so many cases that tinonzwa kunzi vana vaizoabuswa, vakarepwa, vakaabuswa physically, emotionally, chichichi nekuti mai vanga vasipo. So anogona kunge munhu achiziva kuti mai vari right, mai vari kuchengeta vana vangu vari right, but ari kuaffecta the next generation yekuti vana ivavo pane vakomana nevasikana vari kupfuura vari kuleka
zvinotoshape mapersonalities avo, how they are going to be tomorrow. Irikushapewa nelife yavari kurarama nhasi. Ndatienda hangu. Okay, Kola, whilst you are there, as you said, kuti ma circumstances anosiyana. Vazhinji tinoda kunge tine vana vedu asi ma circumstances anosiyana. I'll give myself as an example. Inini pandakauya kuno uku, ndakasiya vana vangu. Ndakauya ndichishanya, ndikaskogara. Zvekwamaigara izviya. Ndikagara ndisina mapepa for a very long time. By the time ndofunga ndakambozviexplaina kuti ndakazoona mapepa zvikazodai. By the time yandakazoti vana vangu vanga over age zvokuti vanga vasikasaite kuti vanhikirikire vauye. Saka inini vana vangu havana kuona rudo rwangu stereki, to say the truth, I'll be honest. Havana. Ndaitoita system yekutumira zvinhu, sort of to kutenga rudo. That is what I think. Kuti kutenga rudo. Yes. Runofanira kunge vana vangu vanofanira kunge vachiwana. But circumstances do differ. They do differ. Thank you so much for contributing, Kola. Have a good night. You too, Auntie. Take care. Bye. Bye. There is a lady in red that I want to return call yake. There is a lady in red that I want to return. Okay, caller in red, varipa motikari that I'll return your call. I'm calling you. Hello, ndinokuchingamidza ipa chirongwa. Hey, tipire itinzwe. Inini ndoda kuisawo contribution. Hold on. Puna, thank you, Auntie Selena. It's not always by choice weduwe. Puna, yours is choice. Kana uriwo watiri kutaura, yours is choice. Why I say yours is choice is, wakaita vana tu ukafirwa nemurume. Anditi, ukaenda ku South Africa uchinoshanda, ukanoita wechi 3. Under which circumstances I don't know. Nemwe murume. Ukanoita wechi 4. Under which circumstances I don't know. Wonoti kuna ama ichengeta ivese vari 4. Yours is a choice. You are choosing. Kuramba uchingo zara. You are choosing. I had 2 children. Ndakafirwa ndine vana 2. And ndaka maintain vana 2. Yako I choice. Pamusoro pazvo usengaendese chikafu kuna amai. Kola, you can go on. Maita yenyu Auntie Serena. Ini ndoda kutaurawo ndichitsiura ana Puna aya. Ana Puna munaitawo mushe imimi. Because wana wakaita saana Puna awa ndo wawandisa mazuwano. Vawandisa. Vari kungofamba vachizvara vana vachingosiya vana pese pese. Wow. Saka ndoda kuti kuna vana ivo vakaita saana Puna awa ivaiwo nemwoyo wekubereka. Nekuti pane situation yandakamboona kunoku yeumwe musikana umwe atinogara naye panapa. Taura itinzwe situation akatamba nomwe musikana uya anga aine mwana wake. Saka akabva ati kune musikana uya ndouya ndichikusiyira mwana because ndoda kuti ndiende kubasa. Saka akauya akasiya mwana uye wanga wataurirana kuti tinobhadharana sei. Mwana uya anga aine 6 months. Saka asiya mwana uye kudaro akabva atoenda for good. Kana kuzombodzokera kutarisa kuti mwana wake ari sei. Kuda uchamubata pafoni paya haachabatiki pafoni. Saka iye akaenda kumapurisa. Mapurisa akati isusu hatina zvatinogona kuita. Unotokwanisa kuendesa mwana kuma social workers. Then mwana uya akatotorwa nema social workers. Saka ini ndandoda kuti kuna ana mai futi kana muchinge maona mwana achiuya newana pamba kudaro musarambe wana. Okay, saka you are saying Auntie ndokumbira kuti mudzime device iri kuseri kwenyu. Andina device iriko. Because I can hear feedback yangu ini. Yeah, okay. Inenge yabva.
yabva alright yabva. Okay, so in this instance ye uyu akaenda nevamwe vana 2 kumusha kune vamwe vana 2 muri kuti mai vasarambe vana ndiri kuti mai vasarambe vana because iye musikana iyeye pakazobuda nyaya yekuti kumusha uko kwakuine vamwe vana 3 handi muri kuona saka uyu akatouya kosiya uyu anga atoriwe chi4 akatotorwa nemasocial workers saka ndoda kutaura futi kuti vana maika hongu kuchengeta kunorwadza but musazorambe vana ipapa hatichatozivi kuti musikana iye ane wangani waakasiya muno astori ega anti ndingambokubvunzaiwo mubvunzo bvunzai mune makore mangani ini ndine 40 mune 40 mune vana vamuinavo ndine vana 5 mune vana 5 pavana venyu 5 pakawana 1 anokuunzirai vana 4 imimi vana 4 vaanoita kuSouth Africa kana kuti ari kuZimbabwe uku okuigirai vana kwamuri ikoko munotora handirambi hamurambi hawana handirambi munowaita machengetere ndinochitongoto zvinenge zviripo zvachozvo ndochitotraya kuti wakure pane kuti nditi inini nditi handichadi wana chichichi wana wachipera kuzara kuSouth Africa uko wanayo handifungi kuti vanotozomboonekwa wanayo vanotozotsakatika handi muri kuona saka ndiri kuti inini kunana mai musarambe vana kana vachinge vauya itotorai of course zvinorwadza but tingaita sei okay vana vasikana venyu vangani ndine 1 musikana ne4 boys 1 musikana ne4 boys let's say 4 boys idzi 4 girls let's say 4 girls 4 girls dzenyu dzauya uyu vana wake 2 uyu vana wake 2 uyu vana wake 2 uyu vana wake 2 vati mama mosara nevana saka all together mune 2 4 6 8 taakumboenda kana kusouth taakudzokera kusouth kubasa chandingatokwanisa kuita ndingatovati ndichinditsvagirayo musikana kana vari vana vanonzwisisa ndoti chinditsvagirayo musikana wekuti tichibatsirane kuchengeta vana vacho but kuti nditi nii ndinoramba vana handirambi vana okay I respect your point ndachida kuona kuti munoramba makamira papoint yenyu here yekuti hamurambe chiedza compliments of the new season to you ndachida kuona kuti munoramba makamira here zvino ndaona kuti maramba makamira papoint yenyu yamamuchitaura handitorambi because ndakatoona situation yemusikana iyeye ndikatoona kutoti apa kapa patori nevamwe vana besides iyeyu mwana akatorwa nemasocial workers patori nevamwe vana vakatosiya futi samuwe saka munodavira kuti vatatu vaakasiya vamakazoziva ava munodavira kuti aichengeta vana kumusha here iye haatochengeti iye haachengeti iye semaonero angu haatochengeti vana haatochengeti zvachose kana anga asingachengete semaonero enyu uyu akatorwa nesocial services dai akaenda futi vakanoita 4 asingatochengeti haatochengeti but asinge zvipi zviri nane manje zvekuti mwana wotorwa ake ukoko mwana iye hamutombozozivi kuti kune mwana tani kuti motora henyu imi mochengeta rine retowo benzi renyu wow neratowo benzi renyu inoita kutotora mwana iyeye mochengeta mwana kuti mwana iyeye maonero angu ka mwana iye haatozofi akazikanwa kuti kune mwana wakamboitwa kuno ipfungwa dzawozi vari kuti kana vana vako vaita vana vakakuunzira vana iwewe tora udi uchengete vakakuunzira futi vana iwe tora udi uchengete vagounza futi vana kusvikira vasvika 4 iwe tora uchengete mafungira ava kufunga kwedu kwakasiyana inini ndinotora handiserina ndinotora I respect your view yekuti munotora and I believe you kuti munotora ndinokutendai nekuti maita 1 out of amenoti vangani vari kuti ngaadzoserwe vana vake ambuya vasatori imi mati munotora aiwa ndinotora ndimbotaurawo futi pane maraundi
Okay, ndabhenge ndatoidismisa kuti iri kutipiringanisha. Regai tigoiita next time nekuti tiri kubva tambobuda mufomu. Ndatoona kuti tiri kuti tikati mhanyei totidzokei. Regai tigoiita mwemusiye maraundi tiibate. Ndaona kuti nediscussion iri heated kudai. I think emaraundi techiite isuspend. Oh, right, baita hii. Ndatenda zvangu mama. Yeah. Thank you. Wow. Pane 26 ndirambodzosera 263 anti 263 I'm calling you. Hanzi namama tora uchengete. Kunyangwa wazukuru vakauya vari 10 tora uchengete. Zimbabwe ukasaidaira ndinokuchingamidzai pachironga makadii anti? Hello, Auntie Selena. Makadii anti? Ndiri right, Auntie Selena. Muri kuzviona sei? Inini ndoda kukutendai nematopics amuri kuudza. Anova matopics Sorry. Hold on. Okay. Ndinombotry kukata, otherwise ndinotry kukata phone iyi. Okay. Ndokumbira kuti kana paina someone aripo mukavapawo chance kuti vapedze. You can go on caller. Ini ndoda kungokutendai nematopics amuri kusimudza. Ndine dzidziso yandoda kupawo kuma fellow ladies, fellow vana mai. Okay. Idzidziso yekuti inini pachangu ndakaita mwana ndiri form 3 kuchikoro. All right. Asi ndaita mwana iyeye nanhasi ndiye mwana 1 wandinaye atova mukadzi mukuruwo ane imba yake nemhuri dzake. Okay. Ndakaona kuti in life varume vanotraya. Vatraya iwewe semudzimai, iwa munhu ari resolute, anoziva zvaanoda muupenyu. Ukazviziva zvaunoda hauna dambudziko. Okay, what do you mean by that? What do you mean by that? By that I mean if guys like ndakaita mwana ndiri form 3. I was not empowered. Hapana chandainyatogona kuita. But I empowered myself ndikaenda kuchikoro, ndikataka kuenda kubasa. Okay. And it's been my policy kuti even mwana wandinaye nevana vemasisters angu akashaika. Vese I am trying to empower them. Okay. Umwe ane basa rake, umwe ane basa rake. Zvekuti kana nhasi uno akanzi arambwa nemurume kana kudii handivatyiri. Saka kumaladies chandiri kunyanya kukurudzira ngechekuti isusu pachedu tisati tabara vana wedu, are we empowered? Are we able kuchengeta vana vatiri kuda kubara ava? Nekuti kubara Auntie Selena is not a course. Oh, kubara it's not a course. Is a course. Okay. Because kana futi uchibara mwana wacho uchagona kumuendesa here kuchikoro. Iwo maybe watadza kuita self empowerment. Are you going to be able to empower mwana wako? A bit difficult. If you are not empowered, how can you empower? Yeah. Ndoshoko randangu yanhari kumadzimai kuti let us empower ourselves first. Tisati tambofunga zvekubara vana. Nekuti chokwadi hapana Gilbert asingambotaura kuti ndinoda mwana. Anenge achitomuda. Asi umwe anotokumirira kuti ukaita nhumbu anenge achikuda maningi. Paunongobara achatodi kunzwa nezvake. Wow. Asisina basa newe. We are used goods. Wow. Yeah, saka ukanga wato used goods. Newe. Wow. Saka inini I just feel kuti madzimai kana taenda ku South Africa kuchando kupi kwataenda ngatifunge nemusoro kwete kufunga nebhuku.
ngatifungei nemusoro. Kwete kufunga nebhuku nekuti Gilbert osanda kusaina bhuku. Gilbert akapedza kusaina bhuku harichinei naro. Oh, asaina signature. It's signed, sealed and delivered. Yes. Saka madzimai bhuku kazhinji ngarivharwe kana tarivhura ngaringe rine chakadzivirira kumberi. All right. Okay, I get you. I get what you are saying. Saka in the instance, mbuya vodi nevana 4. Mbuya avo ndiri kuvanzwira tsitsi. And I'm hoping kuti pamwe ndiGranny vanoenda kubasa. Kana ari Granny asingaendi kubasa, I feel pity for her. Granny Granny havaende kubasa netuwo vanga vainavo vanga vachitogunun'una kuti kana kuchengeta kwacho kwanga kuri kudzana. Saka wondeigira zvevamwe tu here. Ipapo pakaoma manje andiselina pakaoma, but iyewo wacho uyu wangu munun'una or whatever anofanirwa kufunga. Anofanirwa kufunga. Zvandiri kutaura kuti vanhu ngavafunge nemusoro kwete nebhuku andiselina. Vasikana kana vakadzi vakuru hanzi fungai nemusoro kwete nebhuku. Kana mukagona kurapanura bhuku racho kwavari kuti vanzwisise vasikana ava kuti ngavafunge nemusoro kwete nebhuku. Zvingavabatsire. Vari kuzvinzwa, vari kukomenda mucomment section, vari kutozviziva zvamuri kutaura. Vari kuzviziva zvamuri kutaura. Hai, thank you so much for your contribution. Saka in the event matimune mwana 1 musikana atokura. In the event yekuti mwana ndewenyu aunza vana vake 4 apa, maidi nai anti maita sei? Aiwa ndinochengeta, asi manje kuchengeta kwavana veuyu manje ka handityiba, nekuti munhu anotori nopei inopinda mwedzi nemwedzi. Uraiti. Handitotyiba. Kodai anga asina pei yekuti aiunzawo maichengeta futi. Izvozvi kana ini ndiri empowered kandinoenda kubasa. Uraiti. Saka handina problem. Alright. Thank you so much for your contribution. Vazvinzwa kuti vafunge nemusoro vasavhungovhure mabhuku. Anditi ngarivharwe bhuku. Maita basa anti. Okay, Auntie Selina, thank you. Good night. Good night. Wow. Auntie Lynn. It looks like a connection yenyu haisikunyatsoita. Let me try and call you back. You can't place a call, WhatsApp call, if you are already on a phone call. Am I already on a phone call? Rega nditore imwe ndozowafonera back. Anti ndinokuchingamidzai pachirongwa. Compliments of the new season. How are you? Compliments of the year. Hold on. Compliments of the year yourself. Thank you so much. Makadini narogoredzva. Well, we thank God. Muri kuingoinzwa kanyaya iri mudariro. Tiri kudzinzwa nyaya dziri kutaurwa dziri nyaya dzika. Honestly, I thank God muchiunza matopics akadai so. Kubatsira maybe zvinobata vakawanda. True. Chinhu wani chandiri kungoda kungotaura ndechekuti izvo anokuti masituations anosiyana muupenyu. Pane vakasikwa vachinzi unogara nemurume, uyo haagari nemurume. Uchazvara vana, uchachengeta vana. But sevanhu vanotya Mwari, don't with pain kuti Mwari ndiri kuda izvi, but hatipiwe zvatiri kuda handiti. Ndizvozvo. Saka ngatingodzidzai kuti ngatimboise kana uriwe mwana wazvarwa kuna amai, what would you expect? Won't you be happy to be happy? Okay. So ngatidzidzei kamwe. I don't know how to put it on kuti izvo. There's some situations zvimwe zvinhu zvinoitwa nevamwe vakadzi so wombofunga uri pamwe kuti i-age here wozonzwa aiwa makore akatotiwa wotonyasoziva kuti kupfungwa dzacho dziripo here because mwana kana wagara mwana even warambwa
Your pain should not go pana mwana wako. Iwo ingoda mwana sezvaazviri. Ndizvozvo. Born with life. Yes. Pane zvimwe zvaunotozoona kuti mwana akutorerwa pain enganesi iya. Itanesi yakasiyana nababa yakuiswa pane mwana. Which is not good. I know it's hard and difficult kunge uri single parent uchiita zvese uchizodai so. But ngatingoza kugashira sezvazviri. And then we move forward. Ndizvozvo. Saka kuna gogo wekuigirwa vana ava vafo vese pamwe chete. Mungavati chii gogo? Rambai. Torai. Azviite kuti gogo varambe vakazvara vana vangani. Pamwe gogo vane vana 10. So which means pa 10 vana mwana wese anotoexpecta kuti gogo vachengete mwana wangu handiti? Saka izvo hatingati gogo rambai, aiwa gogo rambai muri gogo nerudo rwenyu nenyasha dzenyu. Murambe muchingochengeta vazukuru venyu semachengetera makaita vana venyu. Zvimwe zvese zvinozooneka kumberi uko. Because vana pavanenge vachikura, they will get more close kuna gogo than kuna the real parent. Zvino auntie, here is the thing. Vakatora vakachengeta nemutsa pavana vekutanga. Vari vaviri vana. Ndokumbira kuti musandifonere pa line, ndiri pa live. Wounzirwa futi 2 voita 4 vana vari kubva kune munhu 1 ka. Tongoramba tichiti chengetai kudzokera kwaari kuita kuSouth Africa. Hatizivi kuti next year anouya nekamwe kabhebhi here kabanga kuti vaite 5. Tongoramba tichingoti chengetai. Hatisaninaka ndatisati toramba tichiti varambe vachichengeta because hatizira mangwana. Ivo vavari kuchengeta ndo mangwana vachazovaisa pane imwe nzvimbo. Zvimwe zvese izvo ngatingaidai kuedza kuti chakati benzi ndiro riripo iri rungoenda richizvara richidzora. But vari kuchengeta ndavachengete nemwoyo. Vochengeta nemwoyo gogo. Nemwoyo wavo wese nerudo rwavo rwese because vazukuru vavo. Okay. Saka akauya nevamwe, akauya nemumwe futi end of next year, vongochengetawo. Hapana zvekuita andisenena pamwe wotombogara naye pazvopomubvunza kuti ko zvii zviri kuitika, maybe wanganyasonzisa kuti chichi pamwe pane screw yadimbuka musoro. Kuti pamwe screw yadimbuka, pane vamwe vaye vanenge vane bitterness yekuti inini sendisiri kuroorwa. Ungoramba achingoenda achingobereka, vamwe vanotosenzesa futi family planning but haisi kusenza bhoti. Ngatiregerei kunyanya kuomeserana. Ibenzi aringounza vana ati at least atori nana haasi kunokanda kuno. Ari kutunza kumba. Wow. We have got another caller who is saying gogo ngavangochengeta. So it's the second caller who is saying gogo ngavambochengeta. As I said, gogo vachange vachinzwiswa program iyi. Kana yaenda ku YouTube especially nemunhu achanovanzwisa. Ndinodavira kuti muzvese zviri kutaurwa vachaona ivo zvokuita mbune nekuti ndo vari musituation. Auntie, thank you so much for your contribution. And muitirwa, hello? Ndisandaenda 1 second. Okay. I understand kune vanhu vakawanda vari kuteerera chirongwa ichi. Okay, go on. I'm just going to divert 1 second. Kuti vadikani tiri kunyika ino tiri nyika mukanza kure nekumba. Ngatisenzei, ngatichengetei, ngatitewo kapolisi kedu. This go fund my funeral. Vadikani ngatisiyanei nazvo. Machema nazvo. Ndachema. I've got a neighbor who had an accident last night. Good night kwakufira kuhope. This GoFundMe avadikanika ngatidzidzei kana kuti upenyu tiri kurarama mangwana tinoenda, ngatigadzirisei upenyu hwedu. Aiwa, zvokwadi ndinobvumirana nezvamuri kutaura anti, ndinobvumirana nazvo 100%. Ndinodavira kuti vakateerera vari kuzvinzwawo vachanzi vakumbira vakati ndakumbongoita divert just a bit kuti wedwe
ngatigadzirirei kuti in the event yekuti rufu rwauya tinenge tiri pakanaka, tisasiyire vamwe vanhu dambudziko. Ndozvavari kutaura. Thank you so much, Auntie. Thank you. Have a blessed 2022. And you, Auntie Selina. Take care. Bye. Nyaraisi Wawa, thank you so much, Nyaraisi Wawa, for your comment. Let me try, Auntie. Yabva yapinda imwe. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini zvenyu? Auntie Lynn, I'll call you, Auntie Lynn. Makadini? Maswera se Auntie Selina. Itaswera kuti maswerawo kwamuri ikweyo. Ini ndinongotaura hangu panyaya yevana apa. Taurai tinzwe, tipirei pfungwa dzenyu. Masekei. Ini nditori namai vantoda vazukuru, but ini wacho ndisiri kutoda kutoita vamwe vana. Mune vangani izvozvi? Ndine vairi, ndakavasira vairi ndiri muno muSouth Africa. Vakura sei vana? Ndakavasira vairi ava, mumwe anga ane gore ne2, mumwe anga ane 2 years 5 months. Okay. But vanevo vakure zvinezvi, mumwe akuenda form 1, mumwe akuenda grade 6. Saka pakakura vanava, uyu mudiki akuenda grade 6, vaiti ini hangu ndine murume. Saka vaiti mwana akura achiita mumwe ungagume nevairi here, but ini situation ndo inotondiudza kuti ndizvare apa, ini ndinovachengeta. Ndikazvara basa rinoenda kutombomira, handingati vamwe vana vasafe naivo nekuda kwekuti ndizvare mumwe. Hanzi zvara uunze, but zvakaoma. Auntie Selina, ina mai vangu vanotoda vana kuti havadi vazukuru, asi havanzwisise situation. Pana mai vasingadiwa nomukwasha aripo here? Pana mai vasingadiwa nomukwasha aripo? Situation, Auntie Selina, unenge uchinoti iwewe murume wacho anenge asinganasoshande zvakanaka, iwe ndori kutoshanda, ndori kutochengeta vabereki, ndiwe breadwinner kumba kwenyu ikoko. Okay. Asi amai havazvinzwisise kuti iwewe, kuti vadye, kuti vapfeke ndiwe. Apa vari kuti iwewe chizvara ungagume nevana vairi chete, one murume zvara vamwe vana. Kana variwo mai vari kushedzera kuti zvara vamwe vana tichengete, haiwa zvakanaka. Asi kana monongonopira, mongozvara, muchingozvara, mongonopira amai, ivo vasiri in agreement nazvo, vachizose, especially kana mai vakuzvitaura kudaika, zvinoreva kuti pane pazviri kuvabata-bata. Auntie Selina, inini wacho ndinotobatikanawo vana, ndinotovada, asi situation ndo inenge ichitokudza kuti hazviite. I'm glad muri kutaura kuti situation yekuti ndiwedzere vamwe hazviite because upenyu hwakaoma. Ndinotonzwawo shungu ndikatoona vamwe vachitozvarawo vana vavo, but situation ndo isiri kunditendera. Moyo wangu unotorwadza, ndotodawo kuwedzerawo kana 1 kuti vaite 3, asi situation ndotorwadza, ende nyaya yandirwadza zvisingaite, kuti ndiri kutodawo kuzvara, asi situation ende amai vangu vari willing kuchengeta mwana, but situation. Aiwa. Ndikawedzera nhamba apa, imwe yacho iripo iri kutombondiremera futi. Aiwa, ngatichidai pamuri. Situation yenyu yamuri kutaura, imimi ndinokuencouragei kuti teererai situation yenyu, ende muri kutoti vaviri vacho vari kutombondiremera, nekuti situation ndeyekuti baba vari kumboshanda dzimwe nguva vachiregera, saka zvakaoma. Kunyangwe mai vachida vamwe, imimi teedzerai situation yenyu, ndoyo mofamba nayo. Gogo munozovaitira mumwe mwana kana situation yaakupemita. Nine ndichichemberere neAuntie Selina. Zvino asi mati muri kutovadawo kavana, saka modii? Ndakazongosvika pakuguma kuvati aiwa ndine hanzvadzi komana, ndikati kana muchida vazukuru vakawanda
mwana komana wenyu achakuzvarira ivasukuhombo ndorichengeta hangu vana vemuroora vehanzvadzi kwete kuti ini kuti ndizvari zvibude kola vana vemukwasha vakasiyana nevana vevanakomana. Vana vomukwasha vakasiyana nevana vevanakomana handiti? izvozvi andiselina ndikakuudzai nditori nestress. Iye ari kuenda form 1 iyeye anogara kumusha nagogo. Iye zvino akati aya handichade kudzidza kumusha, akuda kudzidza kuharare. Apa munoziva kuti kudzidza kuharare maexpensive emutauni anodhura kufora ekumusha. Kuna ani kuharare kwacho waanonogara naye? Maexpensive anenge achikurawo. Kuna ani kuharare waanonogara naye? Atori kune muningi wangu, but muningi wangu wacho life yaanorarama ka nenditomuremeedza. Nditori nestress izvozvi. Apa mwana ari kuchema kubva pakavharwa pavakapedza nyora grade 7. Handina kana zvekupindura kana ndizive kuti ndodii. Kutoomerwa dei ndine mari yekuti aende kuboarding ndaiti aende kuboarding. Akati anoda boarding kana kunodzidza kutauni zvekumusha achada. Vana ndiri kupererwa izvozvi ndine stress kubva ipapa pandakatoudzwa nezuro. Akanzi titsvage nzvimbo dzeform 1 nemareports. Handitoziva kuti ndomuti chii. Ndatsvaga kune dzimwe hama kuti hapana anokwanisa kuti andigarire here nemwana wangu ndifadzewo mwana. Ndiri kuno nenjiye dzokushandawo kuti ndishandire mhuri. Asi vana havanzwisise. Apo nenge uchizama kuti utirewo mwana zvaanoda, saka zvakaoma. Kwamuri nearest town iri kupi yekuti mungamuise mutauni? Hamukwanise kudaro here? Harare kana muri kuti muningina wenyu ariko, asi pane kudzana-dzana. Zvinozonetsa kuti nditi muendese mwana kumuningina ipo pachizoita kakudzana-dzana. Nearest town iHarare. Asi munhu wandototi close family, close relative anokwanisa kugara nemwana wangu ndiye munin'ina wangu, but life yake anorarama nechitomuremeedza. Saka ndiri kurwadziwa ndiri pakati, handizondode apa ndodaidzwa kuti nditirewo mwana zvaari kudawo. Asi homwe ndo inenge iri kukundika. I will just encourage you to do what your pocket allows you to do. Handidi kukuencourage kunhingirira kusvasvamira kutema dzamusingasvikiri. Itai zvinoenderana nemi. Ndakatozviona kuti handidi kutema dzandisingasvikire. Asi mwana wangu ari kundirwadza. Probably mungagara naye pasi mukanyatsotaura naye kuti at the moment mutaurire chokwadi. At the moment mwoyo wenyu unoda kuti anodzidza muHarare. Asi I tried andiselina, I tried kubva vachiri kutonyora aichema. Saka izvozvi ndakangonyara, ndakangoti ndichaona. I tried achiri kutonyora. Dzimara ndakazongobvuma zviya zvekuti asakanganisike pakunyora kwaaita. I tried kutomboedza kumuonesawo situation. Asi zvakaoma. Ende nyaya iyi yevana yataurika yabva yatondibata zvakanyanya. Asikana, I hope munowanirwa nyasha nema-right words ekumuudza kuti amatore. Mwari vandiratidzewo, vandivhurirewo kuti ndodii. Pamwe ukaisa zvinhu zvese kuna Mwari ndo vanenge vachiziva. Auntie, can I ask something? Yes. Mwana magariro akaita kumusha munonyatsomaziva here nagogo? Akagara zvakanaka, asi kuti akangobvira kuti ini form 1 handisi kuda kudzidza kumusha, ndoda kuendawo kunodzidza kutauni. Akapoma reason ake aida kunodzidzira kutauni. Saka ndaifunga kuti panozosvikwa akatobvira kutaura achiri grade 6 kuti nini kana muri kuita mabhajeti enyu muzoita mabhajeti enyu muchiziva kuti ndoda kuzodzidza kutauni nda form 1. Asi kuti gore racho ratabva ranga rakaoma. Shungu dzenge dziri dzekuti aende kuboarding. Asi
ndakatomboedzotaura nekuti gore rineri mwanangu zvakaoma watoti ndozokuendesa kana wafom 2 bosi gore rakabvairi ranga rakaoma ndaitotanga zvimwe saka imo ndikuona kuti ndikamufunga futi kugara kumusha kwacho ka Okay, why I'm asking? Anotozoita kana zvimwe zvinhu zvekuti why I'm asking? Mwana ndingatedzere zvinoda mwana asi ndomuziya mwana wangu zvaari. Hatingatedzere vana zvavanoda asi dzimwe nguva kana vana vachitaura tinonidha kuvatereresa uye kuongorora kuti hapana zvinetswa zviripo here zviri kumulidha kuti ati ari kuda kusuduruka achienda kuHarare. Dzimwe nguva handisi kuti ndo zviri kuitika, dzimwe nguva vana vanotiudza zvavanotiudza asi isusu vakawanda wedu hatina kupiwa uchenjeri hwekutraya kupinda muvana vedu tichinyatsotaura navo zviri deep kuti chiri kumboda kuti anyanyotransfer achibva kwaari kubva chii. Dzimwe nguva panenge paine reason, handisi kuti iripo asi dzimwe nguva kam tinonidha kumbotereresa. Akaramba achiinsista kudaro tinonidha kumbodhiga a little bit deep why really she wants to move. Maybe itori message yaari kusenda kwamuri kuti mama help, but asingakwanise kukutaurirai. Ndichambozama ndisenina kubvunza kuti why sei wanyanyoti unododzidza, but iye anga akangoti inini mafriends angu mamwe ari kuenda boarding, mamwe ari kunodzidza kuti kuHarare. Zveshe munongoziva zvevana vandati ayaona kuwana kunosiyana, vabereki vo vari kuwana inini zvakandiomera asi kuti semwana asinganzwisi. Handifunga kuti pane problem kana kuti yekuti paari kugara. Ndakambozama nekuti mamwe magrupu zvetaronzi vaine relationship nevana venyu, kutaura nevana venyu every time. I tried but handiononge pane problem kugara kwaari kuita, asi kuti mwanawo akudongochinjawo nzvimbo sezvo kumusiya kwandiri kutaura ndakamusiya ne2 years something ipapo ezvinezvaakuenda kuform 1 aingogara kumusha upenyu hwake ndogara kumusha maholidays ndowaya vaingoendawo kuHarare. Saka aiti wakaenda kuHarare waitozoona pomwe pacho wakaenda kuHarare pakudzokera voti tododzidza kuHarare. zvimwe zvezvo ngoti vanhu vanenge vangochivaka life kanenge achigarwa kuHarare. munongoziva zvekuti life inogarwa musha nekuHarare zvakaita sei zvakasiyana, kana chikafu chinodyiwa kuHarare nechinodyiwa kumusha zvakaita sei zvakasiyana. Chero hako chitumira every month but upenyu hunongoraramwa kuHarare nekumusha zvakangosiyana. It might be just pressure from vamwe vana vechikoro pachikoro paanodzidza naye vachingotaura kuti isi tiri kuenda kuHarare kuform 1, isusu tiri kuenda kuHarare kuform 1, saka pamwe iye akuda. But kungotaura nekuonesana kuti kana mwana achitaura dzimwe nguva ngatigei a little deep nekufungisisa kuti why mwana achibva aita kunge ari kuchema chaizvo kuti anoda kuenda kuHarare. Pamwe ingori peer pressure but kungoonesana. Saka gogo vane vana 4, imati mai venyu vanoda. Gogo vane vana 4 munovati chiya? Gogo vanosirwa vana 4 ava kava. Ndinongoti vavaigirwe ivavo ngavachingochengeta zvavo, asi votigara nemwanasikana wavo pasi vomuratidzawo kutiwo chipotawo chitumirawo kunza mariwo yekuti ndibatsirikane nevana, kana muti chitsvaga musikana webasa wokuti andibatsire bhosi vana 4 yamwe pamwe gogo akura kuata kuti ngavachiwirirana nemwana womusikana kuti apote achibatsirawo. Alright. Okay, thank you so much. Ndoda uone bhazi mwana anogona kungotiza futi vana andimazvona, saka ngavachimbogara nemwana pasi vaonesane kuti ukadzokera wochenonoshandirawo vana vako
wogara nemunotaura naye pasi. Alright, thank you. Ndinodavira kuti gogo vachaonawo zvamataura izvi. Thank you so much for your contribution. Ndatenda. Thank you. Wow. Rekanimbotsvaya kufonera anti vane nguva vakamirira. She's dying to talk. Auntie makadini? Tino compliments of the new season to you. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Aiwa. Sorry, auntie, hold on. Ndokumbira kuti kana paina kola mukakola kola wedu haazonyatsonzwiki zvavari kutaura. You can go on kola. Kana auntie vafona kupapaniwa vakaupesa kufona. Sorry, hold on. Ndokumbirisawo kuti kana paine mumwe kola mukaramba muchifona inodisturba volume ya kola, please. Auntie, let's hope this time it will go on. Taura henyu. Okay, ndandiri kuti ndiri support of kola ndari kutaura kuti gogo ngavachivana. Why ndiri kudaro? Pane situation yekuti muri paloud makaisa paloud kusite kwenyu. Ndibvisireyo kana mune ma-earphones. Thank you, much better. Ndakukunzwai loud and clear. All right, yeah. So ndandiri kuti I am for matauriro aita anti vataura kuti gogo ngavachengete vana. Okay. But at the same time, handisi kuti kune mwanasikana uyu zvauri kuita zvakanaka, handisi kumupembedza. Okay. Zvaari kuita hazvisi zvinhu zvakanaka. She is being very unfair kuna mai vake. Asi dai kwakuru kuti gogo vane minzi dzekuchengeta vana ava, haikona dzekuti ivo gogo ndo vanochitotsvaga kuti mwana ndofidha nei, mwana ndomuchengetera pai, asi mai vachiprovhaidha. Asi dzenguva zvinoitika ndechekuti musikana uyu pamwe unenge ari kutoendawo through masituations aanenge achienda, ozosvika pakuupedzisira aita vana. Asi hatisi chinhu chinokurudzirwa. Paakaita 2 dai akabva amirira ipapo, kana kuti pamwe paakaita 1 sezvataura umwe musikana uya ataura kuti inini ndakaita mwana 1 ndikasangana nemukomana anga arida kundiita weexperiment. She was very intelligent and very clever to be able to see zviri pamberi apo. Asi haasi wese munhu anoona zviri pamberi apo. Umwe unenge achiti ndikafamba nenzira indofunga ndinobuda ndaapamberi apo, asi wozosvika asvika pamberi apo pobva pamudzvanidzira. Ndo vanofurirwa nayo vakomana vane sweet tongue kuti titiri mana ndokuroora, obva atofola for that. Anenge achifunga nhamo yake kuti at least ndikaroorwa ndikagarawo nemurume ndikadii ndozotora vana vari kumusha vaindogara nawo. Paanozoita nhombo paya mwana murume uya watiza waenda wasara nevana 3. Saka ndiri kuti gogo ngavachengetere vana. Hatisi chinhu chakanaka kuti gogo vapuwe that burden, asi ngavachengetere vana because ndine situation yandakambosangana nayo yekuti pane musikana akanga ari kuita nhombo dzake achienda achiita nhombo akaita vana 3. Aita vana 3. Mai vacho vanga vane mariwo zvavo, vanga vanoshiwasokeki munhu anga ane mari dzake, asi mbuya ava havana kuda kuchengeta vazukuru, vakabva vatsinga mai nevanhu vavo. Mai vakatetereka nenyika vachiramba vachitoita vana, vachiramba vachiita vana. Kwakuzoti umwe muzukuru ndokubva azonhongwa atoraswa namai,
akanongwa. Anongwa vanhu vakuchiti imi muzukuru wambuya ningi mbuya ningi vemari vanodhiraivha mota dzakanaka vanogara muzukuru wavo. Mbuya vakatora muzukuru ndobva vanomisa kunursing home, kuchildren's home. Uye vachichengeta muzukuru ari kunursing home, asi ivo vane dzimba dzinodhadhadha ravanga vanavo. Pakuti muzukuru yavo ari kunursing home achingomuchengetera ikokoko. Pakuti vamwe vana 2 ava vakanga vasvarwa nemusikana uyu vakangodisappear vana, and we are talking of more than 25 years ago. Hapana neunoziva kuti vana ivo vavo vari kupi. Hapana neanoziva kuti vana ivo vavo vakazomongwa nemunhu here, kana kuti vana ava vari kafa, kana kuti vana ava vari nanhasi kutaura kunoko apo 25 years ago. Zvinochindipa given situation yetinayo yekuti koko vari kuti ndorasa here kana kuti ndochengeta, ndoti haikona kurasa. I think vari kuti ndochengeta here kana kuti adzokere nevana vake. Akadzokera navo situation yacho yakamuomera akanovarasa. Koko havasi kugarire vazvichema kuti dai ndakachengeta zvangu vazukuru. Inozobuda zvakamira sei kuti like iwe mbuya vekuregera mwana wavo achishupika akarasa vana vaviri, how does it feel mumwoyo mavo vakagara kudai? Fungai pane vana vaviriwo vakarasika kuti vakatambura sei upenyu hwavo, kana kuri kuti vakanotipo kana kuti vakanongwa nevamwe, vari kurarama upenyu hwakaita sei? Vari kurara vadya, vari kupfeka, vane pekugara, vari kuenda through nhamo yakaita sei? Vakagara vanenge vachinyatsa kuziva kuti handizi kuna mai vangu, handizi kuna mbuya vangu, handizi kuna baba vangu. Mwoyo wambuya unozovati chii vakagara pavakagara? Vanofara vachidhiraivha mota dzavo vachijeka nefork and knife vachinakidzwa. Is that what we want? Sana mbuya. Saka inini at the end of the day ndinoti mwana mbuya ngavazogare naye pasi, kana vasingagoni kutaura naye kutsvagawo kana vana sekuru vanani votaura nemwana kuti aiwa fova waunza vakwana, chienda umbonosungwa kana kuti unotora mapirisi kana kuti woita sei, fova waunza wavakwana, chimbotsvaga basa kana chiendera mberi nelife usingavhari vana. Naivo vana vedu dai vachizonzwawo dzimwe dzenguva, aino kuti zvimwe zvinhu zvacho zvinoitika not because uri kuda, but anenge ari mamistake. Zvinonzi mistake 1 kana kake 2 kechi3 haisisiri mistake, but to be honest at times mamistakes anogona kuitika kana 5 chero. Anti 5 mistakes uchiita vana mistake ka 5 moti toti mistake anti. Ana ndinambotaura kuti dzimwe dzenguva zvekuroorwa kana zvekugara nemurume irombo. Haasi munhu wese akapiwa rombo inoroma upenyu. I do understand that. Haasi wese. Umwe anenge ane chido chekuti ange ane murume. Haasi kutarisa kuti murelationship macho anozobuda nechi shungu ndeyekuti dai ndatsvaga murume oda kugara nawo uyofunga kuti ndikamuitira mwana wozoona zvapera. Oda kuwedza futi nomwe. Shungu yacho haisi pamaproducts aari kubudisa ipa. Ishungu yekuti dai ndawanawo murume, dai ndanzwawo mainingi. But saka anti kuda kuita mainingi kunozopedzisira kwakubuda nemaresults ekuti apa wabva nemwana, apa wabva nemwana, apa wabva nemwana. Saka anti, are you saying kuti shungu inenge iri yekuda kuti ndiite mainingi? Saka mushungu yekuita mainingi muri kuconfirma kuti relationship equals child until you get to a situation whereby wapinda marriage. Is that what you are confirming? I'm not confirming it, and handisi kuzviti zvinhu zviri right. Asi zvinhu zvinotoitika. Zvinhu zvinoitika, handisi kutombozviti zvinhu zviri right. Asi zvinhu zvinotoitika. Ndopanda ndiri kuti panenge paakuda vanhu vanenge ana sekuru, ana tete, vanenge navamai vaakutaura kuti aiwa mwanangu dai washumira
chido unacho asi chipo chacho unochipuwa ba handi chako. Ndo mafungiro angu. Okay, all right, ndo mafungiro enyu. Saka gogo ngavachengete zvavo vana nemwoyo wavo wakareruka nokuti munoziva kuti chinoitika mwana chipo. Here is the thing, auntie. Tinoziva tese situation iri kuZimbabwe. Kuudza gogo kuti chengetai nemwoyo wakareruka pasina chekuvapa vazukuru vacho. Unoreruka mwoyo wacho. Wakangovatarisa usina chekuvapa. Asi andisenena zviri nani ndezvekuzoti here mwana wodzungaira nenyika motadza kuzoziva kuti mwana wakaende kumwana uri. Kuna mambodzwa umwe kola futi ataura kuti umwe musikana akasirwa mwana ndokubva mai vake vadhisapiya vakaenda. Mwana akatozopedzisira akuningirikini kumasocial workers. Uye akati kalaka akapedzisira kumasocial workers. Ko anti mati vana wadzungaira here nenyika? Kuna gogo kana nzara yaruma vana vanotadza kudzungaira vari pana gogo? Asi zvevari pana mbuya. Vari pana mbuya havana kuvarasa ba. At least at the end of the day. Havanidze kuraswa, vanogona kupinda mustreet vega vachinoita mastreet kids nesituation iri kwagogo yekuchaiwa. Noti kuti gogo vavarasa. Ndizvozvo. Asi handimuri kuona kuti yatova ine topic yekuti at least mbuya vakaaccepta vazukuru vavo havana kuadzinga. Asi nokuti nhamo yavasvuura vana vakutesa. Inini pandiri kuda ndepekuti mbuya ngavatambire vazukuru vavo. Ngava provide that room yekuti she's welcoming vazukuru vavo. Havasi kuvarasaba. Ndo pandiri kuonwa nokuti mbuya vakagara kuti pangu pamba ibhai handidi. Chero dai vana vanga vachida kugara ipopapo. Zvimwe zvazvinoita futi kamuupenyu. Mbuya dzimwe dzenguva vakatogara kane vazukuru vavo vatovawo neworkforce. Vanobatsirawo mumunda, vanobatsirawo kunochera mvura, vanobatsirawo kuno chino nechino. Ukazvitora ine positive way, vakazvitora nenzira yakareruka kuti aiwa vazukuru vangu ngatichibatsirane, ngatichiite zvinhu zvedu. Wow. Ndo maonere enyu. Well, you are entitled kutaura maonere enyu. Maonere enyu. Gogo vachanzwa maonere enyu nemaonere evamwe vese. Nekuti pana paichaiswa pa YouTube. Vachanoterereswa kuti vanzwe kuti vanhu vari kutiione situation. Thank you so much, Auntie, for contributing. It's a very difficult situation. I wish you the best, but it is difficult. Thank you very much. Thank you. Take care. The best of 2022. Thank you. Bye. Bye. Vakomana, kuonerana pamwe chete kwakanaka. Hatifungirane zvinhu zvakafanana. Mumwe anoti ngaaende nevana vake. Mumwe anoti gogo ngavagare nevana. Kunyangwe vasina chekuvapa ngavagare nawo. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Kola makadini? Tiripo makadiwo. Compliments of the new season. Ndinofara zvangu. Ndinodawo kutaura meno mukoma kuendesa vana kumusha kuna mbuya. Ndanga ndine munin'ina wangu anga aitwa zvaari kuita izvozvi. Okay. Akaita vana vake first marriage. Ndifa asiyana nemurume. Okay. Aita vamwe vana vaviri. One akata kuSouth Africa, one akata kuZimbabwe. Ndifa azodzoka kuSouth Africa. Auya kuSouth Africa, mama vari kumusha. Mama vakatanga kurwara. Okay. Akutanga kuzoudzwa nevamwe kuti ona ndione vana vari kuchengetwa namama. Apa vana vake vanga vafo futi saizvozvi. Okay. Vana vake vaiva vachichengetwa namama. Vakuchiudzwa ona mama vari kurwara. Dai wacho vatsvagira musikana webasa. Anokwanisa kuti abatsire chimama. Iye adaro nemubayiro wake waaita. Saka zvadaro
vamwe vanawo vakazosvika pakuti aiwa avo vana vako vawakanhongawo ava zvichita sei tora ava vana baba ava vanozikanikwa vanga vakaroora ava vanogona vanengoenda kupi kwababa wavo vana vazvisha vakaenda kwababa vavo vaakanhonga ava anzitora vana vako vana vake vazvisha akavanhonga kupiko akavanhonga kupi nai anti vakatonakwidza vana vo parodport vanokwidza vana parodport ndibva vatouya kuno South Africa ndivatambira vana vake agara nevana vake okay zvinenge zvineiwo mama vakaramba vachirwara asi vakatanga kuita BP mushure mengu vachigara nevana vake muvana ava kutumira kusanga asingatumiri zvobva zvadaro mama vaitofunga saka vana ndovapei apa vanga vasiya mwana aipfeka pamba handisinokuona mama venyongone eji vanga vane makore mangani mati mama vanga vane makore mangani ipapo mama papa vanga vaine 54 years 54 vakasiyirwa mwana aipfeka pamba nai mwari wangu zvinovairegera kuita BP pakadaro vakaita BP vakaita chirwere chemwoyo nokufunga kuti saka vana vandinovapei kudzamara mama vangu vakafa gore rakapera musi wa1 February so sorry yenyu nokuda kwechirwere chemwoyo chokuti vanga vakufungisisa ende havana kuti ivo vega pakazoita futi vamwe mbuya vemuraini medu vanga vene mwana wa1 musikana mwana wa1 yemusikana akamitiswa pekutanga vakati ava zvinowanika ndivhaitazve pechi2 ndo vachengeta futi mbuya ivavo mbuya avo ndo vaitoshanda futi mumayadhi vabva kudaro mwana wauye musikana wa1 ende vaaita futi nhumbu apo nhumbu yanga matwins mbuya vandobva vati kubva watojaira kaiwewe nini ndindi kuchengeta vana kusaka kubva chirega inini ndichifa usale uchigara pababa wako nevana vako mbuya vavo kuti akunokwana kuti vakafa nekuda kweBP saka isusu vana dzimweni dzenguva tisu tinokonzesa maBP kuvabereki amai vanogona kutodza kukuudza kuti handisi kuda kuchengeta vana vako feya nokuti vanenge vachi uri mwana wangu asi iwewe nepfungwa dzako dzinoshanda unofanira kuziva kuti mai vangu vanoda kuchengetwa izvozvi pamwe mai vavo vatsirwa kuti vana vava vane kunosiya vana izvozvi pamwe ichirikadzi handiti munoona mai vatiri kutaura nezvavo hera sori chete mukati mai vatiri kutaura nezvavo mai vatiri kutaura nezvavo murume wavo akashaikawo handiti muri kuzviona izvozvi apa vanenge vatokafunga kuti saka ini ndodya chii votanga kuita stress yekuti vana ava vakafirwa nababa vandovapei ava vakanonhongawo kuSouth Africa mhino ndovemakula mhino ndovechi ndovapei uyu dai uyu ari mumwe munhu kwa atota riteni nevana vake kana achitiko kuZimbabwe vatomupa vese adzokere navo vese ngaadzokere nevana vake inini kutaura kwandiri kuti kuno kwahame yangu kuti ane zvake munin'ina wangu mwana wamai vangu mwana wababa vangu ane vana vake vese kuno kuSouth Africa kuvachengeta ari 1 akudzake dzakunyazoshanda izvizvo izvo akuziva kushanda akushanda kuchengeta vana vake izvozvi akatoshanda akatotonga sendi yake kuZimbabwe saka uyo akagara nevana vake achatanga kuziva kuti rand abata inotenga chii 2 rand yandina inotenga chii kwete zvokuti kana ari kuno kwanenge achingorwa mamakeup achidiaita basa kutsvaga varume hazvishandi uyu ndatomunzwira hasha ndatomunzwira shungu zvokuti anzi vanhu vatoti anzi vanozonorasa vana akarasa vaanenge arasa ndevake mbuya havana kumbomurasa iye vakamuchengeta vapawo vakapedza ende akutovaona kupusa kuti ndinongosvika vanovhunduka kuti mwana wangu abva kujoni auya nevana so vana vacho pamwe makula ubva watanzi vauya nevana kola kana muchiti vana vamakula ndokuti chii ikoko kanokoreka slogan kanongotaurwa kuno tete hanzi vana vemakula chii chinonzi makula masomalia
Oh, okay. Ndanzwa madzokorodza kake chitatu muchingoti makula. Saka ndikushaya kuti makula box here chinombodzi makula. Aiwa ngikini masomali ava vanongoita zvimatakshop zvavo saka kuno kwanongonzi makula. Asi vanhu vari kuita vana nemakula acho stereki. Zvakanyanya. Vamurevese? Namai chaivo. Zvakanyanya. Oh. Vamwe vakatoenda kumusha uko vatinotoziva. Okay. Saka kutaura chokwadi kuno kana vanhu takauya kuno kunze takauya kuzoshanda hatina kuya kuzotsvaga vana. Ndo zvandingangomuudzawo zvangu. Kana achiona kuti kuSouth Africa hakuzi kushandika mari zvamuramba zvokushanda mari kuSouth Africa ngatitsvaga kabasa rehosgiro ari kuZimbabwe wana paanoshandira $50 kana paanoshandira $70 ari kumusha kwaanoziva kuti mari handida kwandiri kuireta ndiri kungonotenga shuga uku ndokutotumira vana vangu kumusha nokuti zvokuSouth Africa zvaramba zvokuti aite mari kuSouth Africa kuri kwanika vana. Wow. Zvina vagara kuZimbabwe kwacho kana kwazvitima vagara nevana ngaachinotsvaga hosgiro kuZimbabwe watsvaga hosgiro kwamupa $50 $70 kana $100 hamene kuti imari ana paachareta mari paachazokutaura kuti mari yangu pamukuru imari heti yakamira sei ungogara ari kuZimbabwe ikokoko achiona kuti vana vake vadya chii zvazodini ariko iko pene kusoro kutambudza chembere yevanhu. Wow. Ndinodavira kuti mbuya vachazvinzwa. Zvese zviri kutaurika nevanhu vachazvinzwa. Ivo vega ndivo vachameka decision yekuti tora vana vako here kana kuti chii. Kola muripo, let me take this opportunity to sincerely apologize to those that are in the comment section about wedi randabvunza kuti rinoreve chii. I'm getting a lot of feedback to say kuti it's a racist word. I sincerely do apologize. I was genuinely asking kuti chii because ndatsuruza kuti chii chavari kutaura. Saka kola tanzi racist word. Saka on your behalf, I would also like to say apologies on behalf of the call. Okay. Me also, I'm so sorry. Just because I can't go look at wait, can't go to or never. I know the total sorry. Thank you so much for that, Auntie. Thank you for apologizing. Saka go mati final go mati odi. Go. Pachavo goutaura chokwadi pana Mwari pachavo kuti vaududzire mwana wavo kuti handisi kuda kusangana nevana vako havakwanise. That's why vakauya nerwesere kwamuri munozvionawo sei. Saka itori cry kwavari, itori cry for help. Vari kutochema nokuti dai vanga vasina problem nazvo vaingotambira vazuva vavo vakanyarara. That's a fact. Kunopotera kubvunza kuti ndibatsirei nai munoti kudii nazvo munhu ari kutochema musodzi yemunhumbu. Okay. Yeah, that's a point yamataura iyo kuti kuona vopotera kuuya kwamuri pamwe kutadza kunotaura nemwana wavo. Saka vari kutochema. Yeah. Vari kutochema musodzi yemunhumbu isiri kuonekwa. True. Saka vakubvunzwa mazano kuti yes of course ndamunhu mukuru ndakaberekwa mwana iye ane vana vake. Yes anenge achitine right kushinga vana vake asi right yachona manje maitiro ari kuita hasindiwo. Okay. I get you. Thank you so much for sharing, Kola. Movani 22 yakanaka nemhuri yenyu. Thank you so much. Thank you. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini. Hi auntie. Ndaona kuti happy new year. Ndaona kuti muri burning to say something. Yes, I'm one of the people who was raised by my grandmother, Saka. Okay. I thought I would contribute something. Can you hear me, auntie? Yes, I can hear you. Okay. So,
ndakatarisa ku-situation yekuti ndiri muzukuru akachengetwa nagogo. yes vazukuru kazhinji hazvinei kuti muzukuru aitwa kupi kana kuti chii. It's a pride for every grandmother to have a grandchild. True. But now here's a situation of a grandmother. Hakuna until this is the first time. Maybe zvinongoitika within circles dzemhuri kuti munhu she's bringing her voice. It's a cry for help. Yeah. Mbuya ava vane situation yekuti chaakudiwa pamwana wavo havasi kuti vazukuru hava vadi. But she has a situation yekuti she cannot take care of the kids. Yes. Inini ndikakutaurira kuti mai vangu vakaita mwana wokutanga vari form 2 vakamusiya pamba. Okay. Vakanororwa nababa vangu vakadzoka neni. Vazodzoka neni havazororwa nemurume wavo wavakazogara naye tichikura. Okay. She had a good life, but she never provided for us because murume aisada. Okay. Anga asiri murume uyo wekuti ndinotengawo grocery ndichiendesa kwaambuya. All right. You know, in those days, in the 90s, Yeah. 80s, 90s, kwanga kusina zvokuti zvinonzi ndochengeta vana vemumwe murume, kind of. But the situation yandiri kutarisa yambuya vatiri kutaura, pari kuda tough love towards her daughter. Okay. Situation iri kuda pekuti mbuya vanotomboti mwanangu, yes, mistakes anoitika, but mazuva ano hakuna asingazivi kuti kune mapiritsi kana injections ekuti munhu anobayiwa kuti usaite mwana. True. Saka chiri kudiwa kunzi aiwa inini vana wakandisiyira 2 asi ava 2 varipa imbotora umbonochengeta, especially anti hakuna chinorwadza chekuti munhu anoita vana haaunzi kana 10 kg yehuku aripo kuSouth Africa. We all know, yes. Auntie, yes. Makuita mchifeda? Oh, sorry, can you hear me now? Yes, we can. Ndanga ndiri kuti hakuna chinorwadza semunhu anounza vana vachiungana handi asingarangarirewo even just 1 month. Okay. Zvinhu yes zvakaoma kuSouth Africa, but ari kuitei in the meantime. Vamwe zvavanoita kuenda kuSouth Africa uenda akutogara nevarume akutozvarira murume yeye mangwana situation haisina kumira mushe akungofunga kuti ndina amai kumba. But chiripo ndechekuti pari kutodiwa tough love nambuya kuti mwanangu ava 2 ava imbotora unochengetaiko kusvika azoze hakusi kuti mbuya ava havasi kuti vazukuru handivadi. Kuvada vanotovada nemoyo wese, but she has a situation yekuti she cannot provide for vekutanga varipo apa pabva patoya umwe mutoro. Kana mwana uyu asiri kuchengeta mai vake nevana, munoziva kuti just being kungonzi ndina mai ndisina kuvapa vana vavanondichengetera inini, ndinototenga chikafu kuti mai vangu vawane chekudya. What more pane vana vangu? Very true. Inini ndanga ndotaura nauye kuti ndakachengetwa nambuya. It's a blessing to have vazukuru around. Yes. Because mukada kutarisa dzimba zhinji, inini for example, if I tell you, mbuya vangu vana vavo vavakabereka vanga vari vai vana vekuti isanke vanga vane 1 musikana mai vangu. Vakomana vaiti kana arora vanoita upenyu hwavo nevakadzi vavo, hapana chavanokontributawo kuna mai kuti nditi tikuchengeta mai kana kuti chii. Saka mbuya vangu vaitozobatsirwa. I still remember even before I got married, pamba chaipo paiti vana sekuru vangu varipo pakanzi parida kuendwa kumunda, even though tanti muHarare. Isusu vazukuru tisu taienda mumunda nambuya vangu, asi kana chaakudyiwa chikafu munhu wese neasina kuenda mumunda andoya achidya. True. Vazukuru ndo like I heard mwanga achiti manpower chichi. Yes, manpower inozobatsira, but we should not accept those kids just because ndikuda manpower pamusha. Vanozosvika grade 1 vakutanga kubatsirawo pamusha, vanenge vambokura sei all along. Yeah. Saka we should see kuti this is the situation. Hakuna mbuya vanouya anti Selina voti vedu vekunokunda zvarirwa vazukuru ndoita sei navo kunokunda. It means it's a cry for help. True. I agree. It's a cry for help. Vazhinji vana vamwe vanenge vari I don't know kuti vane vana vange vanenge vakatomboedza Maenda anti.
Auntie. Sorry. Hello? Maitanaka, how are you? Murkutiza, Auntie. Okay, whilst we are waiting for Auntie to come back, what Auntie is suggesting and saying is, Gogo, for Gogo, it's a cry for help. And for this lady, dayambonza aende nevana wake too. Ivo vosara netu. You can go on. And akukunzwai. Alright. So ndangandro kuti kazhinji, even my siblings pamwanenge atrya to intervene, but zvichiramba. Now Gogo has to ask somebody else outside of the family. Saka nawe iripo kunyanya. Let me just say this, and kwete kuti vanhu kunonzi yes masingle parents ariko kumitiswa kuriko kuita sei, but please people who my ladies vari South Africa, wherever you are, haikona kuita izvezvo kuita kunge mwana wechikoro, especially inini mozoti I believe kuti munhu anogona kuita mistake kekutanga. Yes. Kechi 2 years kanogona kugamuchirika. Kechi 3 no, hausisiri mwana mudiki. Mwana wechikoro ndiye anogona kunzi haazive kuti kune mafamily planning amitiswa. But once wangoita vana 2, enda unobayiwa 5-year depo. Take your pills if you believe in pills. Kwete kuti unotoramba kuchiramba chikavhurika uchiita more and more. Tanga wavhara, utanga unoti situation yangu panapa nemunhu arida kutigarisa. Munhu anokuda hakudi nokuti wamuitira mwana. Munhu anokuda, kune madzimai hopo vamwe vekuti sorry to say this, but mumwe anogona kushambirikoka, but murume wake achimuda achiita achimira naye, agotonobvisira rora, agotonochata naye because ane rudo naye. Madzimai ngatisafungei kuti rudo ndinorwana chichete kana ndaitira munhu mwana. No, especially if you have a situation behind. Gogo, Auntie, whilst you say that, it now seems to be a norm. A norm. I'm saying people have now normalized kuti kuitira munhu mwana ndokunzi ndinodiwa kana kuti ndinomuda. Zvinenge zvamufashoni zvokuitira vanhu vana. Of which it's wrong. It's totally wrong. Especially considering situation. Munhu unofanira kutesa situation yekumba kwenyu and feel for your mother. Especially as a mother, feel for your mother also. Because inini ndakararama pamba pekuti taishaiwa chekudya. The struggles that my grandmother went through, I would never want mai vemwe munhu kuti vasangane naizvozvo. Mbuya vangu went to an extent kudhara isusu kwangu chine inonzi social work, kwekuti vanhu vaenda kunoapply kuti vana vabhadharirwe fees. Tichibhadharwa chikoro ne-social work and asi mai variko vaine good life. Wow. Not kuti life yekuti tingati taitoti ukaenda kuholiday unoita kunge uchati handidzoki. Asi waitozviziva nesituation rodzikonzi panapa iwe hamufaniri kugara zvachose ndikongoenda kuholiday chete. Saka mbuya ava, she needs to have tough love towards mwana wavo. Vambomuti mwanangu, I understand, but in the meantime I cannot manage nekutanga avaenda navo. Wow. Ndodavira kuti vachazvinzwa. That's my contribution until ndarwadziwa nokuda kwambuya ivavo. Because I hear you. kuZimbabwe kunyange ari kushanda chai zvinhu hazvina kumira mushe. Zvachose. Vanhu vanogona kuti kurima manpower. Ukarima pasina fertilizer hapana chinobuda. True. Ukarima pasina mbeu, do you know kuti kune vanhu vari kutogeza mbeu yacho iyoyo kuti vaite upfu yekuzoisa muvhu anoiwana kupi? Sure. Thank you so much, Auntie. Thank you so much, Kola. Thank you. Okay. Regaiti, we have been here 2 hours. I think we need to up our game and take it to part 2. We need to up our game and take it to part 2. Sakare Gainditi, we are going to come back with Gogo's conversation in part 2, whereby we are going to continue discussing
tichionesana nagogo. Remember I said gogo vachaendeserwa zvatataura izvi kuti vanonzwawo kuti mamiriro enyaya akamira sei. Having said that, I'm now going to switch off my phone. Having said that, nhasi tanzwa maTV akasiyana siyana. Vamwe ndo vanoti gogo ngavachengete. Vamwe ndo vanoti she needs tough love. Gogo ngavadzosere vamwe tu. Vamwe ndo vanoti gogo ngavape vese vari 4 vamudzosere vana vake. Certainly, I do agree with the caller, Auya Achiti. It's a cry for help for Gogo. I safely believe Gogo vakatombotraya kuonesana nevamwe vana nehama dzavo. Asi mukuonesana nevamwe vana nehama, especially nehama, zvinoita kunge waakuramba vazukuru. Gogo havasi kuramba vazukuru. 2 vanga vari kungochengeta vanhu, even vasiri kunyatsopiwa zvakatsarukana. Vanga vari kungochengeta 2. Zvinovoigirwa 2 more. Next week as we continue. Puna, can I have direct line? Next week, Puna, you can have my direct line. Next week, when we continue, we can also rope in kutitiwonesane. What is really happening when people get into relationships? What is causing them kuvhura mabhuku kuti vaitire munhu mwana, kuvhura mabhuku kuti vazopedzisira vanyora final exam mubhuku iri? Is it in the hope that they are going to get married? Let's find out next week. The name is Auntie Selina. I was your host and presenter tonight. Until next time, it's a very good night. Thank you.